mukana wokubvunza mubvunzo. Kana aripo ane mubvunzo une chekuita naJesu. Aripo here? Kana uripo uya kumaiki. Ndichaparidza zvangu asi ndiri kuda kuti ndipindure mubvunzo mumwe chete. Kana paine asati ambobvunza mubvunzo pano ane mubvunzo pamusoro paJesu, pamusoro pekunamata, uyai kumaiki uku titestirewo maiki iyo. Aripo here? Simudza ruoko rwako kana uripo ane mubvunzo pamusoro peshoko raMwari. Uda kubvunza? Tiripo. Kana ari pane mubvunzo uya ubvunze, usatya. Haisi mhosva kubvunza. Aripo here? Uyai, uyai, uyai. Fambisai, fambisai, fambisai. Right. Endai pamaiki apo. Mubvunze mubvunzo wenyu. Aita zvakanaka mufundi. Ndachida kubvunza sekomatongo yekuti bvunze. Bvunza henyu. Ndachida kuti tinzwisise. Tichizwa kuti zvakamira sei. Sekomatibvunza kuti Jesu ndiani. Mubvunzo wangu ndati hangobvunza kuti Jesu haasiye Mwari here? Uye Jesu ndiani? Jesu haasi Mwari here? Ndiye Mikaeri here? Ndiye Mweya Mutsvene here? Ndiye ani? Nokuti vamwe takaita divinity, vamwe vakaita theology, vamwe tinongoverenga kupfuura napo, asi kunzwisisa kunosiyana kuti tizive kuti zvakanyatsokumira sei. Alright, mazvita henyu. Ndakapindura mubvunzo kakawanda zvikuru zvekuti the bulk of what you need to learn, I will refer you kumasermons andakaparidza kare. Kana iri nhau yeidentity yaKristu ndo yatinomira pano zuva rimwe nerimwe tichiparidza nezvayo. Asi ndichapindura your second question kana your second issue. Mati vamwe takaita divinity, vamwe vakaita theology, vamwe vanongononga zviverengwa zvakanyorwa navanhu zvinotaura zvakasiyana siyana pamusoro peidentity yaJesu. Ichokwadi ichocho. Mukatsvaga diski rinonzi iro What is the Gospel, kana rinonzi iro Defining the Gospel, you will understand more about identity ya Christ. Asi kuna vanhu vanotaura kuti Jesu ndi Angel Michael, sezvakaita maJehovah's Witness nema Seventh Day Adventists, maJudha veJudaism vanotiwo Jesu haasiriye the Messiah, he is only but a prophet. VeIslam vanoti ivo Jesus is a prophet like Muhammad, but Muhammad is a major prophet, ndiye mkuru wacho, nekuti Muhammad ndiye wokupedzesera muprofita akauya panyika pano. Dzidziso dzese idzodzo ndedzenema, zvekuti handifunga kuti we may have time yekudiscussa doctrine remaIslam, nekuti hakuna izwi raMwari rakambonzwikwa panyika pano tichitaura pamusoro paMuhammad kuti uyu ndiye mwanakomana wangu wandinoda. Munzwei, hakuna zvakare zvakanyorwa muBhaibheri pamusoro paMuhammad. Bhaibheri makanyorwa pamusoro paChrist. That's why veIslam vakanzvenga Bhaibheri vakanogadzira ravo rinonzi Quran. Kunyange muQuran vachitaura nhau dzaAdhamu dzavakawana kubva muBhaibheri raMwari. Now, kana paine musavadha pano anogona kunge achitoshamisika kuti chokwadi here chandataura.
kuti ma-Seventh Day Adventist vanoti Jesus Christ is Angel Michael. Ichokwadi chandiri kutaura ichi. Kana usingazvizivi, enda unoinvestigata zvakanaka doctrine rechechi yenyu. Seventh day haitende kuti Jesus is God. That's why vakagadzira bhaibheri ravo Clear Word Bible. Ukaverenga Clear Word Bible remasavada rakanyorwa nevabatsiri vaEllen White, rakatochinja zvachose mazwi ari mubhaibheri, zvichireva kuti it's a perverted Bible, it's a sacrilege of a Bible version. John chapter 1 verse 1 Clear Word Bible hamuna kunyorwa zvakanyorwa muKing James zvinoti in the beginning was the Word was with God, the Word was God with a capital G. Zvinenge zvichireva izvo kuti shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. MuClear Word Bible makanzi in the beginning was the Word was with God, the Word was a God with a small g, suggesting that shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko riri kaMwari. Ndozva zvinoreva. Now, identity ya Kristu haisi kuda kuti iitirwe dare. Vakadzidza divinity, mangadai musina kudzidza divinity. Nekuti divinity vanhu vane vakurwara nepfungwa kusvikira palevel yekutora Mwari kumufananidza negeography nescience. Zvokuti nyika yedu ikaponeswa inofanira kubana zvidzidzo zvakafana nedivinity muzvikoro. Jesu hadzidzwe through Morgan Teachers College. Kwete, Jesu anodzidzwa kuburikidza nevashumiri vakadanwa naMwari vakazarurirwa pamusoro paJesu. Vhangeri rinoparidzwa on the basis of revelation, not on the basis of an academic study. Tichataura mavhesi matatu tobva tatopinda mushoko redu anotaura kuti Jesu ndiani. Kana tawanda mavhesi iwayo nharo dzese dzekuti Jesu ndiMwari dzinobva dzapera. Muverengo wangu haana kuuya zvakare, handisi kuziva kuti achiri kuda basa here. Mufonerei mudhikoni munzwe kuti ari kupi. Kana paina anogona kuverenga bhaibheri shona, ndiri kuda kuti uye undibatsirewo, nekuti ndeichida kuti pandichiverenga rechirungu ndiwana anenge achiverenga reshona kuitira vamwewo vanenge vasingagoni kunyatsonzwisisa kuti chirungu chinenge chichiti kudii. Asi tinoziva hedu kuti bhaibheri shona rinoti rasikei zvishoma, saka parine zenge rarasika tinoricorecta, tinotori muurongwa wokugadzira version chayo yebhaibheri isina kupevetwa reshona. Kana varungu vakagona kuzviita totadza nei, takaenda kuchikoro kaizvi. We can do that. Hatina shona version yebhaibheri yakanyorwa zvakanaka. Mabhaibheri ese eshona akakanganiswa. Tiverengerei tinzwe kuti zvinoita here kuti Angel Michael anganzi ndiye Jesu sezvinotaura masavada nemaJehovah's Witness. Michael ndiye Jesu here? Shoko rinoti Hebrew chapter 1 tangira henyu pavhesi 1 tiri kuda vhesi 45 kusvika ku13, but tichatangira hedu pavhesi 1. God, who at sundry times and in diverse manners spake in time past unto the fathers by the prophets. Mwari wakataura kare kuna madzibaba. Gadzirisai maiki vatangidza kuverenga zvakanaka. Svikai padhuze naye tira kuti vanhu vanyatsonzwa. Mwari wakataura kare kuna madzibaba muaprofita nemigove mizhinji uye nemitoo mizhinji. Zvino pakupedzisira kwamazuva ano wakataura kwatiri mumwanakomana wake. But in these last times or days he spake unto us by his Son, whom he has made heir of all his inheritance,
by whom he also made the worlds. wakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvose. Yes. wakaitawo naye nyika. Yes. iye chadzera chekubwinya He is kwake the express image of God's glory. nomufananidzo wake chaiye. Yes. unochengeta zvinhu zvose nenzwi resimba He rake. upholds all things by the word of his power. wakati apedzisa kunatswa kwezvivi. Ari kutaurwa ndiani? Akati apedza kunatswa kwezvivi ndimaikoro airewa here? Akapedza kunatswa kwezvivi ndiani? Yes. Toda kuziva kuti maikoro ndiye Jesu here kana kuti Jesu namaikoro vakafanana here? Yes. akagara kurudyi rwoumambo kudenga. Ndokubva abwinya, ndokubva agara zita rakanaka kwazvo raakagara nhaka kuti ive nhaka yake. akapfuura vatumwa nokunaka. Akapfuura ngirozi pakunaka. saizvozvo sezita raakagara nhaka yaro Zita raakagara nhaka yaro rinopfuura rengirozi pakunaka. Saka tikalista ngirozi kudai nemazita adzo tobva tazosvika pana Jesu, tinofanira kuona Jesu aine zita rinobwinya kupfuura rengirozi. Yes. rakanyanya kunaka kupfuura ravo. Ane zita rakanyanya kunaka kupfuura rengirozi. Yes. nokuti wakambotaura kunani wavatumwa achiti, Akambotaura kungirozi ipi achiti, ndiwe mwanakomana wangu, ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndakakubereka. nhasi ndakubereka. And to which one of the angels has he ever said at any time that thou art my son, this day I have begotten thee? Hallelujah. Hanzi ngirozi ipi yamakambonzwa Mwari achiti ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndakubereka? Zvinoreva kuti izvozvo, zvinoreva kuti Mwari haasati ambotaura pamusoro pengirozi achiti kwairi ndiwe mwanakomana wangu. Maiko ingirozi haasati amboti Mwari kuna maikoro ndiwe mwanakomana wangu. On the basis of this scripture, it is not only foolish, but it is short-sightedness on the part of those who allege that Michael, the angel, is the Son of God, Jesus Christ. Nekuti Mwari wanzi akambotaura kungirozi ipi achiti nhasi ndakubereka ndiwe mwanakomana wangu? Akambodaro rini kungirozi ipi? Saka masavadha ari kuti akadaro kuna maikoro. Pauro aibvunza kuti akadaro kungirozi ipi? Chitipai vhesi yakanzi naMwari kuna maikoro, ndiwe mwanakomana wangu maikoro, nhasi ndakubereka. Kana musina muchitendeukazve. Unoti kudii pamusoro pengirozi? uyezve ndichava baba vake, iye uchava mwanakomana wangu. Ndichava baba vake, ini ndichava baba vake, iye uchava mwanakomana wangu. Akambodaro kungirozi ipi? Gabriel, amuna kunzwa achitaura kuti ndiri muranda Gabriel? Amuna kumunzwa achiti ndinomira pamberi paMwari achitaura naZakaraya? Makambonzwa Jesu achinzi unomira pamberi paMwari? Tine vhesi ipi inotaura kuti maikoro ingirozi, asi iri ngirozi kudaro ndiyo zvakare the Son of God? Hakuna vhesi yakadaro. Saka kana uchipinda savadha uri kupinda shiraini kana kuti okout, unofanira kubuda manhirano chaiwo, nekuti haugone kuti unoponeswa naJesu uchiti Jesu ingirozi iye ari Mwari. Hazvidi. uye kana achizouyisazve dangwe rake panyika, Kana Jesu achiunzwa ari dangwe raMwari, Mwari wakati kudii pamusoro pedangwe rake? Wakati vatumwa vese ngavamunamate. Verengai. unoti vatumwa vose vaMwari ngavamunamate. Gadzira mengi. Unoti vatumwa vese vaMwari ngavaite sei? ngavamunamate. Ngavamunamate. Saka palisti revatumwa maiko haapo here? Handiti Mwari wakatorayira kuti vatumwa vanamate Kristu Jesu? Zvino unganamatwa here kana usiri Mwari iwe? Kune vana Mwari vangani vanonamatwa? Mwari achitaura pamusoro pengirozi
akati ngirozi dzese namatai murume uyu. Shoko rinoti wakapiwa zita riri pamusoro pemazita ose. Ranzi izita raakapiwa rive nhaka yake. Tichireva kuti ziva rekuti Jesus, zita rekuti Jesus Christ rakanga risiri rake. Akatoita rekuita sei? Rekupiwa. Haleluya. Amen. Zvinoitika izvozvo. Vanhu vari kunwa nekuputa zvakasiyana siyana. Right. Hanzi wakapiwa zita rakaisvonaka raakapiwa kuti rive nhaka yani yake. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Saka zita raari kupiwa iri harina kunge riri rake from the beginning. Izita raakatoita zvokuita sei? Zvekupiwa. Saka muridzi wezita ndiani? Aiwatakidzai vhesi iyo yakanaka. Uye kana achizouyisa zvedango rake panyika, vatumwa vose vaMwari ngavamunamate. Vatumwa vaMwari ngavamunamate. Napamusoro pavatumwa unoti, kana Mwari waakutaura nengirozi unoti kudii? iye unoita vatumwa vake kuti vave mhepo. Bvisai mhepo rakatadza kunyorwa. He maketh these angels to become spirits and his ministers to become flames of fire. Zvichireva kuti reshona ringadai rakanyorwa kunzi unoita vatumwa vake vave mweya, kuti spirit nekuti wind zvakasiyana. Ndosaka ndati rakatadza kunyorwa bhaibheri reshona. Haugoni kuparidza uinaro riri rega. Zvekuti unofanira kuchitoziva zvinorehwa nerechirungu kuti ugozoziva kuti reshona rarasika papi. Bvisai mhepo muise mweya ipapo. Iye unoita vatumwa vake kuti vave mweya, nevaranda vake kuti vave mirazvo yomoto. navaranda vake kuti vave murazvo wemoto. Vana maikoro mweya nemirazvo yomoto komwanakomana. Asi Toda kuziva kuti Jesu ndiani ndo zvabvunzwa. Pamusoro pemwanakomana Mwari unoti? Asi pamusoro pemwanakomana, Mwari achitaura pamusoro pemwanakomana, Mwari aitaura ndiani? Mwari. Uye pano imi Mwari aitaura so mira yapo. Uyu ndiye mwanakomana muenzaniso. Ini ndini Mwari muenzaniso. Saka Mwari uchitaura wakati iye Pauro achinyora, Mwari unoti pamusoro pemwanakomana. Apedza kutaura nengirozi akati kungirozi apfana namatai murume uyu. Zvikanzi unoita ngirozi dzese dzive mweya, varanda vake vave mirazvo yomoto. Asi pamusoro pemwanakomana zvatarisana manje Mwari nemwanakomana. Iyi ndo yanga yakanaka kutiudza kuti Jesu ndiani. Ndandi Mwari unenge uchitaura naJesu achidefine kuti Jesu ndiani. Pamusoro pemwanakomana Mwari unoti, tangidze verse 8. Asi pamusoro pemwanakomana unoti, pamusoro pemwanakomana Mwari unoti, chigaro chenyu cheushe, chigaro chenyu cheushe, imi Mwari, imi Mwari, chiripo nekusingaperi, chiripo nekusingaperi. Ari kutaura ndiani? Mwari. Achitaura nani? Saka Jesu ndiani? Mwari. Mwari achitaura nemwanakomana, Pauro anyatsoti asi pamusoro pemwanakomana Mwari unoti chigaro chenyu cheushe ani? Imi mwanakomana here zvikadzaiwa, imi Mwari, chiripo nekusingaperi. Yes. Netsvimbo yekururama. Tsvimbo yekururama. Ndiyo tsvimbo yeushe hwako. Une tsvimbo yeushe yakarurama iwe. Makada kururama. Imi Mwari makada kururama iwe. Mukavenga kusarurama. Imi Mwari mukavenga kusarurama. Saka Mwari. Iye Mwari wenyu. Iye Mwari wenyu. Wakakuzodza. Mwari wenyu imi Mwari. Wakakuzodzai namafuta okufara. Namafuta okufara. Kupfuura shamwari dzenyu. Kupfuura shamwari dzenyu. Taura itinzwe. Uye imi. Imi Mwari, imi Jesu Kristu imi. Ishe. Imi Ishe Mwari imi. Makatseya nheyo dzenyika. Timakasika nyika pakutanga imi. Hallelujah. Yes. Avachavereka vakutonakirwa. Yes. Endai pamberi nayo. Nedenga. Denga chairo Mwari imi. Ndiro basa ramaoko enyu. Timakasika denga imi Mwari. Iro richapera. Denga rinopera. Asi imi mucharamba muripo. Imi munoramba muripo. Richasakara rose senguo. Denga mucharipeta senguo kudai so. Mucharipeta sechinofukwa. Kupeta denga segubeze. Imi Mwari. Ari Mwari ari kutaura naMwari.
zvikanzi muchapeta denga segupeze, so kwakuritsamira denga so rapera imosara muripo. Saka chinozosaka vanhu vati Jesu ndimaikoro chi nemavhesi akadai masvitei baba, right? But hatingagadzire dhokutiri nevhesi imwe chete, hakuna dhokutiri. Bhaibheri rine more than 10,000 mavhesi, haungagadzire maridzo nevhesi 1. Jesu ndiani? Ndo mubvunzo wabvunzwa. Ansa inoti Jesu ndiMwari. Saka zita rekuti Jesus Christ vanhu vanofunga kuti nderake, harisi rake, akatoita rekupiwa zvikatonzi itori nhaka yaakagara, zvichireva kuti rine muridzi waro akatomupa, akapa zita iri kuna Jesu ndiani? ndiMwari. Saka iye Jesu ndiani? Ndiye Mwari wacho akapa zita kuna Jesu kuti rigoita nhaka yake. Ndezvemweya hazvidi kufunga kwenyama. But ichokwadi here kuti Jesu ndiMwari. Saka paakauya panyika panapa, Mwari wakanga atouya. Ichokwadi ichocho 3:16 dzaTimoti wokutanga. Jesu ndiani? Verengai tinzwe Timoti wokutanga chapter 3 verse 16. Hakuna ungaramba kuti chakavanzika chokunamata chikuru kwazvo. Hakuna angarambe kuti chakavanzika chekunamata chikuru kwazvo. Rakatotadza futi kunyorwa Bhaibheri shona. Rechirungu rinoti and without controversy great is the mystery of godliness. Vichireva kuti reshona ringadai rakanzi hakuna ungaramba kuti chakavanzika cheumwari chikuru kwazvo. Godliness, umwari hakusi kunamata. Zvanzwika? Hakuna angarambe kuti chakavanzika cheumwari chikuru kwazvo. Chinoti chakavanzika cheumwari iye wakaratidzwa. Aiwa. Iri Bhaibheri iri munhu akarinyora aifanira kunge akarova musombodhiya chaiwo. Anokwana munhu akanyora bhuku irori. Chiimagina kuti dai ukaparidza naro chete riri rega, unogadzira mubodza evhangeri isingaiti. Pana akavhura nechirungu izvezvi, munzwe kuti zvataurwa zvokunzi iye ndizvo here. Simudza roko kana wakavhura nechirungu rako. Muna verengai tinzwe. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Saka rechirungu rinoti God was manifest in the flesh. Hallelujah. Amen. Reshona rati iye wakazviratidza munyama. Rakabvisa izwi rekuti God rikaisa iye, zvichireva kuti rinofanira kunge rakanyorwa nevaya vasingatende kuti Jesus is God. Pakanzi God with a capital G, panofanira kunge pachireva kuti Yahweh, ndo pakaiswa iye. Saka vanhu vanozotadza sei kuti ndii ndiri kurehwa? Angatadze Magaya kuti ndii ndiri kurehwa, pakanzi iye Magaya akazviratidza munyama. Anotadza nei? Hallelujah. Amen. Saka ndinodai mune seka zvenyu, but ndini ndisingatomboseka. Ndeichoda kuti Mwari akubatsirei musvike pamuchanzwisisa zvokwadi evhangeri. God was manifest in the flesh. Mwari wakazviratidza munyama. Mwari akaonekwa nengirozi. Mwari
akapupurwa. Ikaitiverenge zvakanaka rechirungu rinoti God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, God was preached unto the Gentiles, God was believed on in the world, God was received up into glory. Akaonekwa munyama ndiani? Mwana komana here. Akakwidzwa mukubwinya ndiani? Akaparidzwa kuvahedheni ndiani? Akaruramiswa mumweya ndiani? Akaonekwa negirozi ndiani? Saka tinotadza sei kuona kuti Jesu ndiMwari? Iyo vhesi iyoyi ukaverenga clear word Bible remasavada kana uri musavada kota mavhesi aya unokompeya. Akorota nharo zina nebasa resi. Toita nharo usina kuverenga futi Bible racho. Ndoti kuverengera Bible kuchechi kwenyini. Iri kutaura zvinhu zvechokwadi zviri muBhaibheri renyu zvandakaverenga ndakamboya naro panapa. Pakanzi God vakabvisa vakaisa he manifested in the flesh to render the scripture ambiguous, suggesting that when you read it you can replace the he with anybody of your choice. But that is not how we are to read the Bible. The Bible is very explicit as far as giving us the correct identity of Jesus is concerned. Jesus is God, as elaborated by the scriptures we have just cited. And not only these ones, there are numerous of them. Let us read the other one. The EPO, inonzi 20 Tamabasa, verse 28. Mabasa 20, verse 28. Paul aiparidza aitaura nemaereda epaEfeso ari paMiletus, aida kubva kuAsia kuti apinde Jerusarema, wakanga akunofa aizviziva. Saka akadeedza vakuru vekereke iri paEfeso paMileto, akaonekana navo achivarayira kuti vaisara vachifanira kubata basa raMwari sei, kuti varege kumhura nyasha dzaMwari. Saka pavhesi ya 28 mabasa 20 anoti take heed to do the work of God and to take oversight over the flock of God that you have been assigned by the Holy Spirit, that you should feed the church of God which he has purchased with his own blood. Reshonari noti zvichenjererei imi neboka rose ramakaitwa vatariri varo namweya mutsvene tiite sei kuti mufudze kereke yaMwari, fudzai kereke yaMwari yaakatenga neropa rake. Mwari ndiye akatenga chechi neropa rake. Hapana kunzi Mwari wakatenga chechi iyi neropa remwana wake. Zvakatonzi Mwari akatenga chechi neropa rake. Ropa rakatenga chechi nderani? Ndera Mwari. Saka Jesu ndiani? Mangari mavhesi andakupa matatu, ngatisvikei pa5 tinyatsobata umbo hwekuti Jesu ndiMwari. Iyi vhesi yandichakupai Bhaibheri shona rakaitadza dismally, saka handisina kutomborinzwa zvachose. Ngatingoverenga iri shona irori. Tito chapter 2 verse 13. Inoda kuti kana uine Bhaibheri rako uiverenge wega. Titus chapter 2 verse 13. Inoti looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Hanzi takatarisa netariro yakaropafadzwa nekubwinya kunoshamisa kuchauya Mwari nako. Iye Mwari uyu ariye zvakare muponesi wedu Jesu Kristu. Bari vareva vhesi yakanaka. Inonzi John 14 verse 3. Ngatisvikei nayo kana kulala 8. Jesu akati kudii paverse 3 yaJohn 14?
kana ndaenda kunokugadzirira ipo kugara ndinozodzoka ndokutora ndinozouya ndikugamuchirei kwandiri kuti pandinenge ndiri nemi mugovapo kuti apo pandiri nemi mugovapo nepandinoenda imi munoziva nzira nepandinoenda imi munoziva nzira. Thomas ndoya akaramba akati rodhi yekuenda kudenga dai ndakaiona ndikadai ndichiri pano. Musatitaurire zvinhu zvakadaro ivi. Rodhi inoenda kudenga hatiizive isu, but Jesu akanga ati nepatinoenda rodhi munoita sei munoiziva. Thomas obva asimudza musoro ruoko so zvikanzi excuse me se akati kudii Thomas? Thomas akati kwaari ishe hatizivi pamunoenda nzira tingaiziva seiko? Zvikanzi aiwa tinatsoburai pachena redhi yekuenda kudenga toiziva sei? Jesu akati kwaari ndini nzira nezvokwadi neupenyu. Ndini rodhi, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Hapana munhu unouya. Saka paakati rodhi munoiziva aingoreva kuti ini munondiziva ndiye rodhi yacho. Saka Thomas paakadzwa rodhi anga akutoda 6 figure grid reference. Zvikanzira Jesu not so fast fun. Ini ndini rodhi inoenda kudenga. Yes. Hapana munhu unouya kuna Baba asine kwandiri. asino kwandiri. Saka vhesi inoburitsa pachena kuti Baba vari kupi. Hakuna munhu anouya kuna Baba. Jesu akamira kudeso akati ndini rodhi inoenda kuna Baba. Thomas akati hatizive rodhi chii, zvikanzi ndini nzira. Hakuna anouya kwete anoenda kuna Baba, anouya. Saka Baba vanga vari kupi? Paita hakuna anouya, Baba vanga varipi? Yes. Dai makanga muchindiziva. Zvikanzi dai maindiziva hapana. Mungadai maizivawo Baba. Baba maibva matovazivawo. Kubva zvino munovaziva. Iko zvino izvi maije mudhara makutovaziva. Makavaona. Dhara chaivo makatovaona. Filipi akati kunyemba totozvivana. Baba takavaona kupi? Pana akambona iwe Johani unorara pachifuva chake. Baba wakabva vaona Jonzo akati aya makukuta aya Baba ndakavaona kupi? Zvikanzi Baba munovaziva makatovaona. Filipi ndokubva ati Thomas mbodzikisa ruoko ndisimudzewo rwangu. Excuse me say Baba Filipi akati kudii? Filipi akati kwaari ishe tiratidzei Baba zvigotiringana. Zvikanzi Baba kana varipo pano ndine iye plani yangu nezvichemo zvegore. Kana tangoona Baba zvinobva zvaringana. Titotiratidzai Baba izvezvi zvobva zvatoringana. Jesu akati kwaari. Jesu akanongedzera here kudenga akati mudhara vari kudenga. Jesu akati kudii? Ndakava nemi nguva refu yakadai. Ko hausati wandiziva here Filipi? Wandiona ini waona Baba. Zvino unogoreva seiko uchiti tiratidzei Baba? Kuda kuona Baba vapi? Unopeka here? Urikona kuti vhangeri harisire kuita dzukuka. Ilaitisa munhu stupid. Uchinyatsotsvaga Baba so Jesu akamira. Zvikanzi naFilipi tiratidzei Baba. Zvinobva zvafaya. Handiti akati zvibva zvatiringana. Saka kana iri language yemaziva ano zvinobva zvaita sei? Zvaita bhanya zhula tiratidzei mudhara zvobva zvafaya. Zvikanzi naJesu Filipi ndakanga ndiinemi kubva kudhara. Hausati wandiziva sei? Hauzvizive here kuti anenge aona ini anenge atoona Baba? Zvino unoreva sei kuti unoda kuona Baba? Ndevapi vamwe vanopfuura ini? Ndosaka ana Pita muGetsemani vakadzisara muchinyengetera vangosara vakatarisana. Boza akanga hanzina matai kuti voda vari kudenga apa kuti ndini Baba. Ndobva ati ndakunonyengetera imi chisara muchinyengetera. Saka tofunga vakasara vakatarisana so. Zvikanzi saka tonamata sei? Iye akati ndiye Baba. Nekuti Jesu kana vanhu vachitonamata vanofanira kutonamata iye. Saka iye akakaita kunonamata hapasisina kuna vanhu. Saka vakadzoka vakadzi ko hamusi kunyengetera sei? Vakashaya anza. Tonamata tichiti kudii? Takanzi tinamate kuna Baba, iye akazoti ndiye Baba.
baba vaite kunonamata kunani manje? But mubvunzo ndokuti zvingaite here kuti Jesu anganamatwe? Tinganamate kuna Jesu tichisiya Mwari. 2:11 dzaMateo. Jesu anganamatwe. Verenga itinzwe. Maviri mavhesi anotaura kuti Jesu ari panyika ino akatobonamatwa. Vakapinda mumba. Vakawana mwana na Maria mai vake. Yes. Vakawira pasi. Yes. Vakamunamata. Vazive kumabvazuva musi waakazvarwa achiri mucheche. Ndosaka vakanzi vazivi. Varume vakuru vakazomona akuita mamiracles vakati haasi musi waakazvarwa achinuhwa ropa remuchizvaro. Kune vakapfugama vakamunamata. Mwari akati ava vari waiza. Ndo vega vakanzi wise men mubhaibheri. Vakamunamata vasina zvavangavaona. Kari kacheche. Endoka idzokorodzeka vhesi 11. Idzokorodzei. Vakapinda mumba. Vakawana mwana na Maria mai vake. Vakawira pasi vakamunamata. Vakasikuona mwana aina mai vake. They found the child with his mother Mary. Musi waakazvarwa Jesu ari mucheche. Ndiye anga aina mama. Vakatosvika vakati kune mucheche ndiwo ukaona mama ava. Mukadzi mukuru vakamusiya vakanamata mucheche. Nekuti chaive mucheche ipapo itebhenekari yaigara Mwari. Mwari haaite mucheche, Mwari haakure, Mwari haachembere, Mwari haasakare. Chainzi mucheche apa ndo maigara Mwari. Tebhenekari iyayi haasiri yeMwari, aigara mukatimo. Saka tichiti hakuna Christmas nekuti Mwari unonzi anobva kusingaperi achienda mukusingaperi. Kana Jesu ari Mwari mungaite Christmas sei? Pane vanhu vangaite birthday yaMwari? Bvunza ari pasaidi pako. Kuti ungaite birthday raMwari? But pane imwe vhesi yakanaka zvikuru yakanamatwa zvakare ari panyama ari munyika muno. Jesu akanamatwa atinzwei 28 dzaMateo vhesi 9. Chii chakaitika pachapter 28 yaMateo? Ndo musi waakanga amuka. Yes. Zvino tarira Jesu akasangana navo akati. Jesu akasangana nevadzidzi vake akati kudii? Kwaziwa. Kaziwa iwe Maria. Ana Peter kwaziwai. Vakauya vakabata tsoka dzake. Ndobva vabata tsoka dzake vana Peter. Vakamunamata. Vakamunamata. Zvino Jesu akati kwavari. Saka waimbomira ndoda kumbokuvhiringidza nhasi. Anditi tikati ngatinamate urobva watanga kudeedzera. Mwana ngatibautse muri wamsana pa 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 ta fire. Ndo zvakaitwa nana Peter musuyu kufunga kwako zvaunoita kana uchinyematewe. Kozi anga aripo. Saka vanofunga kuti vakapfugama so. Vakati zita derenyu baba remwanakomana. Ndo zvavakaita na Peter. Uye pane unozviziva here kuti murume uyo akamira ndikati makadi daira itinzwe ukona mataurira vaita ndavati makadi ndokubva vati tiripo makadiyo ndingagonere kuvati makadi tiripo makadiwa ndotovati muri kurwarere basi mapindwa nei. But probably is 30 centimeters away from me. But he is 30 centimeters far from me. He talks soberly to me. But when we think we want to talk to God, we begin to make noise. Do you know that even though he's 30 centimeters away from me,
he is even far from me than God is. The relationship or the distance between me and God is smaller than the distance that is there between me and him. Because Jesus is inside me, but he is 30 centimeters away from me. Saka wandaifanira kudzikisira voice kana ndotaura naye ndeupi pakati pavo takamira kudai naMwari kana ndichitaura naMwari. Pandakazoona kuti chinoita kuti udeedzere kuziva kuti hamuzivane. Kumusha kwedu waiti kana uri mumunda ukanzwa baba vachiti mamuka seiko, wotoziva kuti pana ari kupfuura nepadhuze nemunda. Iwe unongori mumunda nababa muchisakura so unzwa waiti imbotora maiwo vachimbonwa ari kupfuura, unonzwa kuti mamuka seiko, kune kuri kuratidza kuti ari kuenda. Saka kana uchideedzera isaini yoti Mwari akakusiya. Mazvita here Mwari akaita sei? Akakusiya. Ndotaura nevanhu vamwe vari kunze kwenyika, achitaura nhau yake ndobva ndamuti une chakati nechakati kaiwe chausati wagadzirisa, obva ati ko mazviziva sei asati amboonana. Pamwe anenge angopiwawo namba yangu nemumwe munhu anenge achindiziva. Fesi yake handizive, asi ndinogona kumutaura zvinhu zviri kuitika panguva iyoyo muupenyu hwake. Zvinoitika sei? Nekuti nhau dzekunamata dzinomanejwa naMweya Mutsvene, Holy Spirit. Hapana munhu asingazikanwe pano naMweya Mutsvene. Saka if you are truly a servant of God, information yaunenge uchishanda nayo inenge isiri yekufungidzira, unenge uchitoudzwa naMweya Mutsvene. Pane mumwe muchinda anonzi Kuda ari kuLondon 4 years ago, akapiwa namba yangu nemumwe waindiziva. Ndobva andifonera zvikanzi ndani 6 years ndine degree rehuman resources management, handisati ndamboshanda. Ndinongoita mainterviews, ndongonzi ndichakudeedza zvopera zvakadaro. Pafoni ndaitaura naye paWhatsApp, ndakati ndatifona zvikanzi handitorina mari yekufona, saka aisenda message ndichipindura. Ndobva ndamuti kana uchida kuti upenyu hwako uchinje, regedza kuenda kumasowe kwauri kuenda, pise magemenzi ari mumba mako netsvimbo dzese dzauinadzo. Zvikanzi mazviziva sei kuti ndoenda kumasowe? Ndikati sei wanditsvaga? Zvikanzi ndadzi muri munhu waMwari. Ndokuve munhu waMwari kwacheko. Aitove munhu aipinda sowe, unitorere masowe kuLondon Afrika. Ndakatadza kuexporta chibage, ikaexporta masowe. Kune masowe shamwari kuLondon. Saka ndakamuti tendeuka, usiyane nazvo zvekumashiraini kwauri kuenda. Kwaiwo unopinda sowe sei munhu akaendawo kuchikoro kudaro? Wavhirikidzwa sei namadzibaba? Kusvika wapfeka gemenzi munhu akaita degree. Hazvinongoitika, munhu idesperation. Ndikati pisa, ndobva ndamutendeutsa pafoni. Saka mochindinamatira akati aiwa zvatoita. Saka ndodii? Ndikati hapana, ingonzwa shoko, enda paSoundCloud unzwe vhangeri, wongonamata zvebasa chitoziya. Hazvisi zvako, ndezvaMwari. Kana Mwari atufoori rovha, hakuna chaunomboita chinochinja izvozvo. Within 2 weeks akafona, zvikanzi ndadeedzwa kuinterview futi, but ndinongonzi ndichakufonera. Saka ndaifika kuti pamundifoneresa ndaenda kuinterview. Handikona mweya wokusowa uchiri mauri, kuda kushandirwa futi. Ndakakutaurwa kuti handishandire. Ingonzwa shoko chete. Shoko ndo rakasika muviri wauinawo. Shoko rinoti nekutenda tinonzwisisa kuti nyika dzakagadzirwa neshoko raMwari. Uri kutenga shoko uchida kujambuka nenini? Siyana nazvo kujambuka izvi. Enda kuinterview. Ndobva azofona kuTsamba, wati kufara, tabva tatowana basa riya. Saka ndizoti ndingakupe ichi. Ndikati uda kushandirwa, uda kungobirwa pachena, uda kubirwa futi izvezvi, uda kundipa chii.
enda kubaza umbokavhira zvikwereti zvako wanga waita pamaoko uri ruvha. Siyana neni, handisi n'anga inoti ikabatsira munhu yobhadharo. Simba rakupa basa iri harisi rangu, nderaMwari, ndiri muranda waMwari. Hakuna akabobikirwa sadza akasiya anga akabata mugoti, akatora mugoti akatanga kuomberezo. Maaita basa kava mugoti, aiwa munomona rara kanyatsoota, tichapota tichiuya. Wakambona munhu anoda ndozvakaita munhu waMwari is a servant, is an instrument inoshandiswa naMwari. He doesn't deserve any credit for anything that is associated naMwari. Azviti. Ende ukashandiswa naMwari ukaita musara iwoyo wakafanana nehosepipe kana kapu yeti yaisirwa ti. Muridzi wayo akakuona uchiomberera kapu iye aripo, anongokumaka oti tichaonana kana wakuda imwe ti. Paunozoti ndipewo ti, anokugadzikira kapu isina chinhu. Hamuna chinhu wanoti inga makatendana musuya bikiranai futi. Saka uchiona kune vamwe vanhu vakashandiswa naMwari zvazuru zvakapinda nyoka, nekuti vakatora kukudzwa kwaifanira kuenda kuna Jesu. Saka uchiona hatiuye nevanhu vatinenge takanamatira pano kuti vapupure kuti ndakanamatirwa zvinhu zvangu zvikafamba. Kana achida kutenda Mwari, does he need to come here kuti Mwari anzwe kutenda kwake? Huh? Can you answer this question? Ndikanamatira munhu guruwa akapora, angafanire here kuuya pano kuti atende Mwari panapa? Ndopanogara Mwari pano? Anotendera Mwari kupi? Chero kwaari ikoko. Kuuya nemunhu akanamatirwa akapora kuzvimaketa iwe. But ndakambobvunza weprofita kuti kunamatira vanhu vachipora, unoziva sei kuti kunamata kwako ndo kwakamuporesa? Haadaro here anga padhuze nekupora musi wawakamunamatira. Bozi munhu akarwara, there are two possibilities ka, kupora kana kuramba achirwara. Unoti mwane musoro zviri kubata musoro wobva wapora. How do I know kuti kubata kwako musoro ndo kwakuporesa? Akuti ndiri convicted mumwoyo mangu, saka indi ndakapinda mumwoyo mako ndikakuconvict. Handi Mwari, saka wadi kutenda Mwari. Ini ndinodzi Mwari, handisi Mwari, ndiri muranda waMwari. Ichiroti Mwari anondosara ega indisipo. Wozikapuka kuti Mwari anendika, une uchitorasika ini ndiri kwaMwari, kwete kuti ini ndina Mwari. Aiwa, Mwari ndiye ane right yekuti mfana uyu ari aneni. Zvafanana nembwa iri kufamba so, haungagoni kuti nembwa vamuka seiko vawina vanhu. Ungatobvunza akabata imbwa kuti iri seiko bhoki. Ndo ukama huripo pakati paMwari nemunhu waMwari. Munhu waMwari imbwa, Mwari ndiye muridzi wembwa. Kada kutokumbira imbwa kuti imbwa kudzingira makudo, unotaura naakaibata. Iwo haina choice, haina chekutaura. Zvanzwika? Saka ndapindira mubvunzo wanditi kuti Jesu ndiani? Jesus is God. Kwete zvakambotaurwa pano masvondo maviri apfuura kuti Mwari akaadopta Jesu. Ari 30 years. Chimondi mwii chevhangeri icho. Jesu anoadoptwa naMwari, abheka aripi? Handiti kuadopta kutora chinhu chisiri chako uchiita chako. Hamuna kunzwa Mwari achiti ndimi makasika makateya nheyo dzenyika. Zvino nheyo dzenyika dzakateyiwa pakauya Jesu ari munyamera. Kuti thousands of years before Adam was, Jesu ndiye akateya nheyo dzenyika. Akatotaura paJohn 8 kuna vaJudha zvikanzi before Abraham was I am. Akadaro anganzi anoadoptwa 30 years. Pane munhu angataura zvekuti Mwari ane makore mangani? Zvinoita izvo? Hazviiti. Saka vanhu vane vachingotaura zvaungano, asi varipo vamwe pano vanodzida.
Saka tokupai nguva yekuti munzwe ngano masikati ese. Kandazouya tokupai vhangeri rechokwadi. Haida ngano dzinoswera dziripo pano dzinozopera na 5. Patosvika dzobva dzapera. Handiti zvimaya muchiudzwa kunzi fruits of the spirit, test spirits, debauchery. Ubenzi husina kupfeka hwamama muchiudzwa. Vamwenyu mukatosimudza maoko mukanamatirwa nemweya utsvina wakadaro. Tingakuitei sei? Vamwe venyu vakasikirwa kupiswa. Saka muchiona vhangeri rikaparidzwa rinokuvava. Asi ngano dzikataurwa unonzwa usekenyedzwa una chakutozhinya. Amen, amen. Otozoti iri rakasikirwa kutsvaira. Nomberera matakanana akadai uneshuwa. Tofuka kuti Jesu ndo zvaakafira zvemoralism yamama muchidzidziswa yekuita tsika iyi. Vanhu havafanire kuparidzirwa kunzi hamufanire kuita chingochani. Ndo zvaiitwa nemurero waMozisi. Murero waiti thou shall not, thou shall not, thou shall not. Wapedza kudaro murayiro vanhu vaiita. Vanhu vaiita vakaita sezvavo varapidzwa. Saka vakatakura mukadzi paJohn 8 zvikadzi nevaJudha vakasikoburitsa mukadzi mukuru shavanhu amutova vakabata pai zvinonzi vakamutakura. Iwo hachisi chinhu chirinyoreka kutakura mukadzi wemunhu. Unenge wakabata pai bozi kana vakamutakura obvious anga asikade pamaitopfacha vakatoenda lewe rebhoswe tokutura ungesvinga reunhu zi pana Jesu. Vamwe vacho vakaguchira matomboso. Jesu akati kumbatakura mai avaidava varwara here zvikanzi kwete. Mukadzi uyu tamubata achifeva. Vechirungu rinoti in the very act. Vanachitoita. Jesu akati zvakwana. Chirege kutaura zvimwe. Mukanyadzisire pano. Vavachiita chii? Chamuda kutaura zvikanzi zvikati kwete. Siyanai nazvo ndazvinzwa. Saka muri kudai zvikanzi murayiro waMozisi unoti ndofana kumutema namabwe. Saka matadza nei kumutema zvikanzi iwe unoti wakabva kuna Mwari. Tomutema akatipe mvumo timuteme. Jesu akati right. Ukaiverenga John 8 inoti vaida kubata wavaida kutema ndiJesu. Jesu dai akangoti musamuteme murayiro waiti anongoda kudhifenda batwa achityora murayiro vanotakwa vese. Saka Jesu akati hainondinetsa. Ndoza tonoona zvadzo. Vadzataka kunyora pasi. Ati hapana kuverenga kuti dzainyori. Saka vaya vangu vakabata matombo ndofunga vanga vakuridza muridzo mukadzi akakoti tuzo. Taura timuteva nhata anofa chinongoti maziziso. Tachibata chifeva ichi chikadzi tochiuraya. Iwewe taura tinzwe. Murayiro takuudza touziva. Ndova Jesu azocheuka kudai. Zvikanzi right ngatimutemei. Ndofunga vakati abvuma. Ngatitemei mukadzi uyu. But tinoda zvine order. Tichada kutema in an orderly manner. Vasina kumbotadza, vasina kumbotyora murayiro pamberi. Zvigevenga munozopedzesera. Because uyu atadza akatyora murayiro tiri kuda vasingautyori ndo vachatanga kukanda. Ndobva vakatanga kuita magurupu. Tofuka mafarisi akamboonana pawega. Pana right here vakomana. Titeme mukadzi uyu. Masajuse anga ari pawega. Zvikanzi ndandine changuo chigevenga chinzenza nezuro. Handisi right. Abeno imi mune ndebvu dzakadai. Wapepo wendebvu. Kandai. Zvikanzi nechimwe chacho nemari yechechi andakatsenga sandaidzosera. Munhu wese anga aine dzake. Saka Jesu akazokotarisa akati tikuona order vari right ndo vachatanga ukani. Chinonzi munhu wese anga akave convicted of his own sin. Saka vakazokanda matombo. Munhu wese akadzokera. Hapana akakanda dombo. Ndofuka pavakasvika kumisha yavo vakadzi vavo vakati mazomutema here.
tichitema chiko apere zvaanga akutaura zvitanzisi tikaratirira icho. Saka conclusion yenyaya yakanga iri yekuti munhu wese ari kuchikora chii kungoti uyu abatwa vamwe havasati muzuyu ndo vakabatwa vese najesu. Jesu akavabata vese akati kana paine asina kutyora kanda vese vakabvumirana kuti mumwe ndofunga akati iwo sabhokata nezuro ndakakuona hausina ini vakawirira kuti handei ngatimusei akadaro. In other words, murayiro hakuna akagona kuita sei kuuchengeta. Saka kutanga izvezvi kuudza vakadzi musapfeke mamini kuparidza murayiro. Takaona mumwe akapfeka sketi refu yaitsvaira pasi asi vhendi dzanga dziri mbiri dzaitangirawo muwest muno. Unomuita sei wakati ndisapfeke mini? imini here iyi? Haisi zvayo asi chii? Rokwe rakanyatsoreba zvakanaka rakareba zvaro but zvarakaitwa hazvisi right. Saka mune muchingopota muchichinja mutemo mukati musapfeke mamini vanondoya nemarokwe marefu akaitwa mavhenti masi asingaite. Bobva mazotinawo mavhenti enyanyanya gadzirisai vanoya neisina vhenti yakati mbambamba zvisingaite. Unopedzisira unosiyana nazvo zvokuti vhangeri yemoralism haisi vhangeri kune vanhu vanopfeka zvakanaka vasina kuponeswa. Vanhu ivavo vakafa still vanoenda kudziva romoto. Kupfeka zvakanaka hakupinze denga, kutaura zvakanaka hakupinze denga. Zviri kunzwika? What you need is Jesus. And when we preach the true gospel rikapinda mauri, mweya muchena akagara mauri, hatichaita chicid muchechi. Mukadzi wako akapinda mujeti kunotenga rokwe, mweya mutsvene ari maari ndiye anomuudza kuti rokwe iri haripfekwe neakaponeswa. Saka anenge achidzorwa najesu iri one on one encounter najesu vari vaviri. Vanhu vese vamuri kuona pana vanonyepedzera kuita right masikati hati zvokudoka aitinde vanogona kukuteera mumwe nemumwe chibva pano kwaedza chiko chero kwapinda muachipelago seiko kana kwaedza anenge kuti brother Thomas, good morning pastor. Yes, hallelujah, wonderful. Zvigevenga zvese hapana munhu kwayo nekuti muri kuparidzira vanhu kuti behavai zvakanaka. Haisi vhangeri iroro. Moralism haisi vhangeri, madhaga evhangeri. Unofunga kuti Jesu akafira vanhu kuti vagare zvakanaka? Unofunga kuti Jesu akafira kuti vanhu vanzwanane? Unofunga kuti arere nawo haisi kuti vanhu varilete vega, munhu nemunhu. Vhangeri ndeyekuyananisa munhu naMwari. Kana munhu ayanana nemunhu naMwari akayanana naMwari hazvizonetsa kuti ayanane nemunhu nekuti munhu akasikwa naMwari. Uye kunzvera mweya hakusi kutarisa character yemunhu. That is a wrong gospel from the pit of hell. Pakataurwa zvokunzi nzverai mweya hapana kunzi tarisai kuti vanhu vanobhihevha sei. Zvakanzi mweya mumwe nemumwe unopupura kuti Jesu akauya munyama ndewaMwari. Descending spirit is not about your character, it's about your testimony. Because it is your testimony that changes your character and not the other way around. Isu machechi akatitadza izvi. Taipinda Zayoja ndichidadisa ma 10 days daipfuura. Taita maonights matatu pasvondo tidzigenga reprayer. Tusu taiti tikasvika payouth service so tatakaungoshimanda rabashaka kabroska katroska tichidada nematangs emadhimoni. Ndapedza kutaura ndimi ndoenda kubhawa ndodzoka kusei ndandisinganwe futi doro. Ndaingoswera ndairara mubhendi ndichinwa koko.
Ndakabata koko yangu. Pastor izvona ku. Tainyazozoti pastor kuno auye. Hapana anondiona. Tichipfimba tusikana tuko muchechi imomo. Tichirasika natwo. Tichita upombwe. Tiri muchechi. Tapedza toparidza. Vanhu vochema. Vanhu voita sei? Vochema nevhangeri yemhombwe. Ndinyatsozviziva kuti ini naMwari hationani. Vanhu vachiuya sevhisi yapera kuti brother Mwari mashandiswa naMwari. Vakomana. Tiri koronyera asikati vachena. Zvikudzika zvatora. Tutsamba twaifamba muchechi. Sevhisi ikapera mira pakona pakati. Ndakuperekedza kumba. Muchinyora manoti tutsamba tichifamba. Gertrude. Hallelujah, amen, amen. Glory, glory. Yakatitadza vhangeri yemoralism. Kana paine chechi muZimbabwe inoparidza moralism, izayoja. Vanoti fear not, sin not. But ndo makazara mhombwe dzemakoko nembavha. Kusanganisirana kuti watofuti mbavha yemakoko. Asi ndaitopinda chechi ndichitoparidza nhema dzandaiparidza mazuva iwayo. Ndaiparidza here sisingaiti. Kusvikira musi wandakaziviswa vhangeri yechokwadi, hakuna akandiparidzira kuti chirega zvezvibhakera. Kusvikira Isha andibatsira, ndakutovhirikidzwa nevanhu, ndotarisa zvangu so ndoti okay. Zvakauya too late zvinhu. Dai ari mazuva angu munhu asina mazino. Vhangeri ndo inochinja character yemunhu. Unoti kana uchifamba so ukaona musikana achipfuura asiri mukadzi wako, nyama yakada kuvhovha so, unonzwa shoko richiti ko ikaone wako wani dzikama. Unoti glory to God. Ndege ndikuenda kwandani zviye. Asi unotombokanzwa kafungwa kacho. Kuti ndibhoro zvakamira sei. Otozonzwa shoko richikubata. Unombonzwa kubatwa so. Neshoko raMwari. But shoko rinenge richikubata haritaure kuti regedza kutaure. Rinokuudza nezvaJesu. Rainzi raparidzwa rina Jesu kudaro. Rinoita sei zvaro? Rinokudzora. Vhangeri yandina kugovera inhasi inonzi vhangeri yemagora. Inonzi chii? Vhangeri yemagora. Ngatomberere mbere nguva wangu azosvika. Mazana ari kunuka kuya kubasa. Genesis chapter 15 verse 8. Atichaverenga verse 1 to 7. Ndichangoisummarize nekuda kwenguva yedu. PaGenesis chapter 15, Mwari wakanga achitaura naAbhurahama. Akanga asati akunzi Abraham. Wakazochinjwa zita paGenesis 17. Saka wakatanga kutaura naye. Akati Abraham, ndichapa nyika yeKenani kumwana wako. Zvikanzi naAbhurahama, zvinhu zvese zvamakandipa nezvamunoda kundipa ndazviona. Dambudziko rangu handina mwana. Munoreva here kuti Eliezer uyu weDhamascus akaberekerwa mumba mangu, kana ndafa ndiye achadya nhaka yezvinhu zvese zvamakandipa imi Mwari? Zvikanzi naMwari, kwete, Eliezer weDhamascus haasiriye mudyi wenhaka yako. Chibuda panze. Ndobva Abrahama abuda mutende make. Ndokutarisa mudenga so. Zvikanzi unogona here kuverenga nyeredzi dzauri kuona? Zvikanzi kwete. Zvikanzi ndokuwanda kwakaita vana vako vauchabereka. Vachawanda senyeredzi dzedenga uye sejecha regungwa. Shoko rinoti Mwari ndokubva apindurwa naAbhurahama. Zvikanzi ndinotenda zvamataura. Zvikanzi kana watenda saka wakarurama. Ndo pakabva mazwi ekuti Abraham believed in God and it was counted unto him as righteousness. Akatenda kuti kuwanda kwakaita nyeredzi dziri mudenga ndo kuwanda kuchaita vana vake iye asina mwana. Akazvigamuchira Mwari akati kana watenda saka wakarurama. Saka apedza kuudzwa mazwi iwayo ndo paanoti kuna Mwari pavhesi ya 9 tangira henyu pa 8. Iye akati,
Ishe Mwari ndichaziva seko kuti ichava nhaka yangu. Zvekuti muchandipa nyika vaHiti navaHevhi, maJebhusi navaKenani igoita nyika yangu. Ndinozviziva sei kuti zvamataura zvinoitika? Kutenda ndatenda zvangu, ndiri kuda garanti yezvamataura. Abraham akakurukura naMwari, akakumbira garanti yezvakanga zvarehwa naMwari kuti azive kuti zvechokwadi zvaizoitika. Mwari akumbirwa garanti naAbraham. Wakamuti tora gwayana rine makore 3 yes. Akati kwaari, nditorere tsiru rina makore 3. Tora tsiru rine makore 3. Nesheshe yembudzi ina makore 3. Nesheshe yembudzi ine makore 3. Negondobwe rina makore 3. Negondobwe rine makore 3. Nenjiva nomwana wenjiva. Nenjiva. Panzi nenjiva nemwana wenjiva achisi chokwadi. Pakanzi ende pigeon ende turtle dove. Saka imwe yacho ihangaiwa, imwe yacho injiva. Zvikunzira zvandaura? Saka apa pakanzi hangaiwa ndo panzi mwana wenjiva. Saka tofanira kugara tichingori korekta chete. Unoona zvakaita? Ndo zvaifanira kunge zvichiitwa Grace Mugabe paaitaura paya. Aifanira kugara achikorektwa. But vanhu vakanonoka manje pazvaita wese. Ipewo chimwe chibhodhoro. Vari panhu vakadaro panyika pano. Anofanira kubatwa akaita zvakaitwa bhiza riine tamu akarasika mudhonza so kwakuenda kusiriko. Saka vanhu vaingoseka vachingomusiya kusvikira pakazosvika paasante sana. Isi takangozvitaura bedzi kuti mukadzi uyu anyanya. Vanhu vakati unofa, ndikati ndagara ndofa ndoziya. Iwe uchaenda sei? Unofunga kuti uchabva pano chibhururuka here? Unofunga kuti ungatichikidzire nyaya yekufa ini? Saka vanofanya toda kuita couples fellowship kuti dambudziko irori rekudzorwa harisi kuna Grace chete. Mukadzi wese ada kupota achidzorwa. Uye varume futi vanda kupota vaita sei? Vachidzorwa futi. Saka pane kudzorana kunodiwa mumba. Ukasadzorwa unobuda usina kudzorwa, vanozopinda dambudziko. Vanhu vaunoswera navo. Kwadiko kudzorwa murume uyu, kwadiko kudzorwa mukadzi uyu. Pane dzimwe nyaya dzekuti ukasadzorwa mbama unogara nyika inopinda chakwindi chaicho. Unofanira kudzorwa uchiri mumba wozobuda waita sezvako wadzorwa. Saka ini semushumiri ndofanira kupota ndichikudzorai futi mese muri vaviri, mukadzi nemurume, ndokudzorai mese. Kana mukasadzoreka muri vabereki muchabereka magandanga evana. Right. Tora tsiru rine makore 3, sheche yembudzi nemakore 3, gondobwe rine makore 3, nenjiva nehangaiwa. Ndo zvakanzi naMwari Abraham tora. Nekuti akanga akumbira garanti kuti ndoziva sei kuti muchandipa nyika yeKenani. Ndoziva sei kuti ndichagara nyika ive nhaka yemwana wangu. Ndichaita vana vakawanda, ndazvitenda. Ndiri kuda garanti yekuti zvichaitika. Pachinzvimbo chekuti Mwari vamupe ivo garanti, vakati iwewe tora zvauinazvo. Saka akaita sei? Akamutorera izvozvo zvose akazvipamura napakati. Saka akabva atsemura. Kana uchigadzira atari unoisa matombo, woisa huni, woisa pamusoro pehuni. Hauvhiye kana iri tsiru racho, haurivhiye. Unongoriuraya wodeura ropa pasi, wotodimbura nedehwe racho mapisi, woisa pamusoro pehuni. Ndo zvaitwa atari dzamazuva iwayo. Saka haana kunzi pisa, akangonzi tora uisa. Saka Abraham akangozvitora ndogobva azvitsemura. Yes. Akagadzira rumwe rutivi rwakatarisana norumwe. Saidi rakatarisana nerimwe zvakatarisana kudaro. Asi shiri haana kudzipamura. Shiri akangodziuraya bedza, haana kudzipamura. Ipapo magora akaburukira kunyama.
magora. Saka Abraham azitsemura akatora pisi yesheshe ndokubvaisa pamatombo ake yakatarisana neimwe, ndokutora imwe pisi yakadai ndokubva yatarisana neimwe, zvichingodaro zvakagarisana, so zvakatarisana. Saka Mwari akati ndo pandichakupa garanti yekuti zvechokwadi ndichakuitira zvandareva. Saka tsano Abrahama zvavakazoita, vakazonogara zvavo pavakangokwanisa kuti vagare, vakamirira kuti Mwari achandipa garanti pane mhuka dzandatsemura idzi. Saka dzakagara kudaro dzakamirira Mwari, kwakazouya magora kubva mudenga aida kunorova nyama iyoyi. Nyama ndei magora here iyi shamwari? Ko magora abva kupi? Saka Abrahama anga akamirira Mwari, Mwari haana kutaura taimi yaachauya, akangoti ngotsemura ndichauya. Magora akaita sei? Ipapo magora akaburukira kunyama. Asi Abrahama wakaadzinga. Ndobva Abrahama ati makajaidzwa, ndokutanga kutora matombo ndokutanga kupotsera sva magora ndokubva aenda. Akatadza here Abrahama? Awadai akavadikani? Abrahama akatadza here kudzinga magora? Alright. Saka ndinoda kuti mungojamba mavhesi mashoma, nekuti mavhesi atinoda kuti mujambe mavhesi anotaurwa hope dzakazorotwa kana kuti vision yakazoonekwa naAbrahamu. Haleluya. Toda kuti tione kuti chakaitika verse 11 verse 12. Zvino zuva rakati rovira, Abrahama ndokubatwa nehope huru. Yes. Akawirwa nokutya kwakabva parima guru. Verse 17. Zvino zuva rakati ravira. Saka zvakaitika zvinhu izvi kunenge kuseni. Zvinoti Abrahama akaswera the whole day akarindira chii? Nyama yake. Hapana kana pisi akadimbura akagocha. Zvazviri zvise zvaMwari. Dambudziko rake ranga riri magora bedzi ndo akanga akuda kuti amusikanzwa. Zuva rakunovira chii chakaitika? Kwasviba, kwakanga kwatodoka. Choto chinofungaira nezhenje romoto zvakaoneka zvichipfuura napakati penhindi idzodzo dzenyama. Yes, saka ndo mapisirwa akaitwa. Kwakazongouya choto. Ndobva changouya choto so chine moto, ndobva chananzva nyama yese, ndobva chaenda choto ichocho. Abrahama akati zvaringana, ndikadzokere kupi zvangu? Kumba. Saka Abrahama akasvika kumba akati kuna adzimai vake Sara, nhasi Mwari aita chii chinoshamisa. Ndanga ndagadzira kaatari but ndarabidzwa kuvesa moto, asi manje apa Mwari andadisa, kwauya moto uri pachoto, ndobva warova nyama ndobva waenda. Saka Mwari andipa garanti yekuti zvinhu zviri kurongwa naMwari neni zvichabudirira. Dambudziko rangu ranga rare magora. Magora andinetsa. But handina kumboajaidza nangoadzinga straight. Tsokorodzai mazwe magora. Magora akaita sei? Tsokorodzai verse 11. Ipapo magora akaburukira kunyama. Asi Abrahama wakaadzinga. Saka kuburuka kwemagora kunoratidza kuti aibva mudenga. Ndokuti chinhu chinongoburuka from a higher altitude chidzika zasi. Mwari waakamirira kuti atore mhuka dzake idzi adye, aibvawo kudenga. Magora ndokubva ataimira direction yaMwari. Magora dai ranga riri gora 1 zviri nani, akauya akawanda. Pupuru. Abrahama ndokutora zvimasanzu akabhura kusvikira magora angoti ngasari nenyama yake. Handei ari kuramba nezvinyama izvo zviri bata rei? Ndezvani zvinyama izvo? Abrahama akati siyanai nenyama yangu, haisi yenyu. Haleluya. Saka nhau yandasimukira nhasi ndati inonzi vhangeri yemagora. Tarisai muone vadikani kuti mukatarisa mhuka dzakaiswa paatari naAbhurahamu, paiti tsiru remombe, sheche yembudzi, gondobwe rina makore 3 nenjiva nehangaiwa, zvese zvakaiswa paatari dzaive mhuka. Number 1, Mwari ainongedzera kuti kwaizouya testamendi yemurayiro yaizoofwa zvipiriso zveropa remhuka kuti vanhu vagone kuyananiswa naMwari nekuda kwazvo. But testamendi iyoyo yemurayiro
haisiriyo yaiyananisa vanhu naMwari, asi kuti mhuka idzodzo waive mucherechedzo waJesu aizorembera padanda. Saka kuisa kwake mhuka dzake padombo chaive chiratidzo chekuti Jesu waizoroverwa. Pati kuisa mhuka padombo haisiriyo end game yesacrifice inoiswa paatari. Kana muchinge mabaya mhuka munofanira kuzoenda neropa rayo kumusoro kuna Mwari kana kuti munzvimbo tsvene-tsvene kuti vanhu vagoregererwa sezvaiitwa according to the law padei rechi10 reatonement mumwedzi wechi7 vanhu vachiita mutambo wemwedzi wechi7 maholy convocations aiitwa for 21 days pamwedzi yechi7 pakalenda yaIsrael. Ndopaiitwa zvakare the feast of tabernacles, the feast of the blowing of trumpets. Ndo zvinhu zvitatu zvaiitwa mwedzi wechinomwe. Paiitwa the feast of blowing of trumpets, the day of atonement, and the feast of tabernacles. Saka day number 10 ndo paizonzi muprista yauraya gwai otora ropa rayo oenda naro munzvimbo tsvene-tsvene onoripisa paaltar of incense kuti vatadzi varegererwe. But ngativerengerwe mavhesi maviri tinzwe kuti shoko rinoti kudi pamusoro pemhuka dzakanga dzaiswa paatari naAbhurahama. Mhuka idzi kuiswa kwadzo paruware inotori atari yakanga yavakwa nani naAbhurahama, yatakazotaura gore rakapera paseri musi wa31 December 2016 mushure mekunge makumbi waManu Makandiwa abuda paFacebook achida kubira nyika yeZimbabwe $77 achiti Abraham akabvunza guarantee kuna Mwari akashandisa word kuti surety. Mwari vakati isa mhuka dzako vake atari. Saka muprofeti Makandiwa vaudzwa naMwari kana uchida surety yekuti 2017 inenge yakanaka uya $77. Izvi ndobva tarekodha vhidhiyo yataiti varume ava imbavha. Atari haivakwe nemunhu asiri muprista. Abraham paanga akagadzira atari waiprofita Old Testament nekuti ndo ine Levitical priesthood. Levi mwana wechitatu waJacob, Jacobo mwana waIsaka, Isaka mwana waAbraham. Saka Abraham ndiye akabereka Levi. Ndo saka 7-9 dzavaHebheru ichiti nekuti ndinogona kudaro kuti naLevhi wakabvisa chegumi nekuti pachakabviswa naAbhurahama pakusongana naMerikizedheki achibva kunouraya vana Taidhau nana Chedhilahoma anga achiri muchiuno chababa vake Abrahama, zvichireva kuti Levi aive mwana waAbhurahama. Saka Abrahama aiprofita Levitical priesthood paakagadzira atari, uye zvakare aiprofita Kristu. Abrahama aive muprofita. Kana usingazvitendi verenga chapter 20 verse 7 yaGenesis inotaura kuti Abrahama anga ari muprofita waMwari. Mhuka dzakaiswa paatari apa dzakaiswa paatari nekuti hakuna atari inovakwa pasina ropa. But makumbi waMakandiwa kufa prime kufa aiti uyoveka atari nema$. Hakuna atari inovakwa nemashizha akadaro. Kwaitongowo kubirwa nembavha dzedu dziri kupemwa musoro paHarare. Vanokubira vakapemwa musoro vachipfeka masuta anopenya vachiita kunge vanhu vakatumwa naMwari. Wakambonzwa Pauro achitaurira vanhu vari paTesaronika kuti da kukuvakirai atari? Wakambonzwa Petro achiudza vaJudha paJerusarema da kuvakirai atari? Wakambonzwa Tita achiudza vanhu vanga vari paKriti kuti ada kuvaka atari? Wakambonzwa Erastus naEpafras vachitaura vanhu vanga vari paDhebhe kuti ada kuvaka atari? Wakambonzwa Filimona achitaura naye kuda kuvaka atari? Hakuna akambozovaka atari kubva pakaroverwa Jesu pamuchinjikwa. Indava 13:10 dzavaHebheru ndiyo vhesi inoansa why kusina munhu anogona kutaura zvekuti anoda kuvaka atari. Mazuva edu anoatirana. Teerera kwazvo. Hebrews chapter 13 verse 10. Isu tine atari. Isu tine atari. Ngatidzokorodze mazuva aya tese. Zvichireva kuti atari iyi haisi kuda kunzi ivakwe in the future. Inotoripo kare zvatonzi tinayo. Atari ndeipi? Pasingatenderwe kudyiwa nevanoshumira tebhanekeri. Vanoshumira tebhenekari havabvumidzwe kudya paatari iyoyi.
tabernacle iri kurehwa iOld Testament order, kureva kuti ukatenda murayiro wakutodzikwa paatari iyoyi. Tine atari vanoshumira tabernacle havabvumidzwe kudya pairi. Yes. Nokuti mitumbi yezvipfuwo zvakaisirwa ropa razvo panzvimbo tsvene nomuprista mukuru nokuda kwezvivi. Dzokorodzai vhesi iyoyo. Nokuti mitumbi yezvipfuwo zvakaisirwa ropa razvo panzvimbo tsvene nomuprista mukuru nokuda kwezvivi. Wazviona kuti atari inoda muka? Wazviona kuti atari inoda ropa? Pabva pataurwa kunzi atari yacho inoda mitumbi, inoda ropa. Agoni mune atari inoda maranzi nemabond notes. Yes. Inopiswa kunze kwemisasa. Mitumbi yacho yainzi ngaipiswe kunze kweguta. Saka naiye Jesu akaita sei? Wakatambudzika kunze kwesuo. Akatambudzika kunze kweguta kuti aite vanhu vave vatsvene neropa rake. Mainzo ombera Jesu maoko. Ndiyo atari. Atari yaive yekuti vanhu vaitwe sei? Vaitwe vatsvene. Hakuna atari inounza mari muhomwe dzavanhu. Anotaura izvozvo is a spiritual fraudster. Dai ari mazuva emurayiro vanhu vakadaro vaitorwa kutakwa namabwe achinzi amhura Mwari. Kana uchinge wagamuchira atari yavakwa naEmmanuel Makandiwa, warijectwa yakavakwa naMwari inenge ine ropa raJesu yaunofanira kuenda kunoponeswa naMwari nayo. Alright. Saka atari yatinayo ndiye ropa raJesu. Saka Abrahama achigadzira atari yake, Mwari waiprofita kuti kana ndichida kupa vanhu guarantee yenyika inouya, nekuti Kenani iri kunzi naMwari ndichakupa yanzi naAbhurahama, ndikuda guarantee yekuti muchandipa Kenani. Waive mucherechedzo weJerusarema idzo rinouya, waive mucherechedzo weNew Testament, nekuti paakazopinda muKenani Abraham haana kuvaka imba, akati haisiro Kenani ere naMwari. Ichokwadi here? Endai pa11:8 dzavaHebheru. Nokutenda Abrahama wakati adanwa. Nekutenda akati adanwa. Akateerera akabuda. Akabuda paHarani paaigara. Mesopotamia akaenda kuKenani. Akaenda kunzvimbo yachanzi chaipiwa iwe nhaka yake. Akanga anzi yaizoita nhaka yake. Akabuda akaenda. Asingazive kwaenda. Nekutenda akagara semutorwa. Nokutenda wakandogara somutorwa munyika yechipikirwa sapanyika yavamwe. Kuinga wakanga apikirwa kunzi achapiwa Kenani, paakapinda muKenani akagara sei semutorwa. Akagara mumatende naIsaka naJakobo. Akagara mumatende achipikirwa chimwe pamwe chete naye. Akati kuna Isaka, ndikafamba musavake imba, ngatigare mumatende, takanzi tichapiwa Kenani. Haisiriyo Kenani yacho irehwa. Yes. Nokuti wakanga achitarira guta rineneyo, Mwari ari mhizha nemuwaki wavo. Chikanzi guta rainzi ndichapiwa naMwari harisi Kenani inoora, iri kuimwe Kenani isikaore, isiri iyi iri paMiddle East. Hatina nguva bedzi tingadai taiverenga mavhesi ayo Kenani iyoyo. Tingangokupa bedzi wozonoverenga wega. Unoverenga Hebrews chapter 12 kubva verse 16 kusvika pa22. Unoverenga Galatians chapter 4 verse 21 kusvika pa28. Unoverenga Galatians chapter 6 verse 13 kusvika pa16. Unoverenga Romans 9 verse 1 kusvika pa7. Unoverenga Romans chapter 2 verse 28. Mavhesi ese andiri kutaura anotaura kuti kune imwe Kenani iri nani kubvura yakapindwa navaIsraeri, inonzi New Testament order. Unoparidzwa vhangeri yemwanakomana waMwari. Ndiyo vehicle ichapinza vanhu kueternal life. Ndiyo Kenani yakanga ichinzi naAbraham, mati munondipa Kenani, ndiri kuda surety. Mwari akati surety vaka atari, usave semoto. Ini ndichaprova kuti ndokupa surety, guarantee. Ndouya nemoto ndopisa mhuka dzako, wobva waziva kuti chipikirwa changu chichaitika. Saka paanga akamirira manje moto waMwari, ndo pakazouya chii zvapo magora. Saka tichiri kutsvaga atari, kuti atari yakanyatsomira sei. Hebrews 9 verse 1 manyaya, nekuti ndichada kuti musvike pavhesi ya 14.
zvino neii sungano yokutanga yanga ine order of divine service. yakanga ine mirayiro yokushumira Mwari nayo. Yes. Neimba tsvene yenyika. Yes. Nokuti tebhanekere yaiva yokutanga yakanga ine chi yakagadzirwa makanga mine chigadziko chemwenje mamine chigadziko chemwenje netafura netafura yechingwa chekuratidzira nezvingwa zvokuratidza kani manga mine zvakare atari yegoridhe. ndipo panonzi patsvene. Yes. Zvino mberi kwechidzitiro chechipiri pakanga paine tebhanekere yainzi patsvene tsvene. ndo yanga iri holy of holies panga paine areka yesungano. Pakanga paine ndiro yendarama yezvinonhuhwira. yanga ine the golden censer yanga ine ndiro inopisirwa ropa riya rinobuda musanctuary muholy place pazuva reatonement rinopisirwa mundiro yegoridhe iyoyo inenge iri munzvimbo tsvene-tsvene. Neareka yesungano manga mine matombo maviri emurayiro waMozisi yakanga yakanamwa nhevi dzose nendarama. Yes. Imomo makanga mine hari yendarama yakanga ine mana netsvimbo yaaroni netsvimbo yaaroni nemahwendefa maviri emabwe esungano. kutungira nemahwendefa esungano. Yes. Pamusoro payo panga paine chigaro chemwe chenyasha. pakanga paine makerubhi okubwinya. Yes. akadzikadza chifunhiro chengoni. Yes. hatingagone kurondedzera izvo tichiita chimwe zvino. nguva haititendere kunatsodiskasa zvinhu izvi one by one. Zvino zvinhu izvi zvakati zvagadzirwa saizvozvo. Muprista mukuru nevana vake vaprista vaipinda mutebhanekere yokutanga nguva dzose vachipisaka zvavo mashizha pagolden altar. vachibata mabasa okushumira Mwari. Yes. Asi mune yechipiri vaipindwa nemuprista mukuru kamwe chete pagore. muprista mukuru waipinda ari oga kamwe chete negore. aipinda asina ropa anga asingapinda asine ropa. asingapinde asine ropa. aitopinda munzvimbo tsvene-tsvene aine ropa raaizvibayirira iye nezvivi zvavanhu. kuti isu tigona kuzopinda munzvimbo tsvene-tsvene yaMwari paidiwa chii kuti muprista mukuru apinde neropa. Saka Mwari paroda kupa garanti kuna Abrahamu igaranti yeeternal life iri kunzi inoda mhuka inoenda padanda inozodeura ropa rinozopindwa naro munzvimbo tsvene-tsvene kuti vatadzi varegererwe. Saka atari yaAbhurahamu yaiparidza Calvary. Yes. Mweya Mutsvene achiratidza chinhu ichi kuti nzira inoenda kunzvimbo tsvene yakanga isati yaratidzwa. yakanga isati yaratidzwa. Mupera Jesu maoko. Nzira inoenda kunzvimbo tsvene yakanga isati yaratidzwa. Yes. Tebhanekere yokutanga ichimire. Yes. wakanga uri mufananidzo wenguva ino wavanobayira nayo zvipo nezvibayiro zvisingagone kukwanisa pana yake iye unoshumira. Yes. Nokuti yaingova mirayiro yenyama. Yes. yezvokudya nekunwa nekushamba kuzhinji. nokushamba kuzhinji. Yes. yavakatemerwa kusvikira panguva yokuvandudzwa. panguva yokuvandudzwa ndo nguva yaKristu manje. Asi Kristu wakati asvika ari muprista mukuru ndiye muprista mukuru wezvinhu zvakanaka wezvinhu zvakanaka zvaizouya. akapinda nepatebhekare yakapfuura pakukura napakukwana isina kuitwa namaoko avanhu. isina kuitwa namaoko. ndiko kuti isati iri yekusikwa kuno. ndiko kuti isati iri yokusikwa kuno. Yes. haana kupinda neropa rembudzi uyo Abrahamu kana remhuru kana resheshe yemombe asi neropa rake chairo. akapinda neropa rake chairo kamwe chete zvikapera. Yes. panzvimbo tsvene akapinda panzvimbo tsvene akatiwanira rudzikinuro rusingaperi. ndichireva kuti Jesu achiroverwa inobva yava last altar. ndokusaka zvanzi zvakaitwa kamwe chete zvikabva zvaita sei zvapera. kana Mwari akanga aramba kugamuchira altar yaJesu ndo patingazobvunzawo vamagaya mungatiitire were atari nanhasi tichigere kuponeswa. zvino Mwari wakati aona yaJesu akafara zvikuru nayo. akati it is enough. handichada kuona imwe atari. iyi ndo yokupedzesera. Yes. nokuti kana ropa rembudzi nerenzombe namadota etsiru kana zvisaswa pamusoro pevakasvibiswa kuti vanatswe kuti vanatswe panyama. zvikuru sei ropa raKristu iye wakazviita nomweya usingapere chibayiro kuna Mwari. akazviita nemweya usingapere akazviita
chibayiro kuna Mwari. chisire chachingapomerwa Hana chaakapomerwa Kristu. zichinatsa hana dzedu pamabasa akafa. Yes. kuti tishumire Mwari mupenyu. Tishumire Mwari mupenyu. Zvanzwika? Tishumire Mwari akaita sei? Mupenyu. Verse 15. Nemhaka iyo. Nemhaka iyi. Iye ndimurevereri wesungano itsva. Jesu ndiye murevereri wesungano itsva. Kuti rufu zvarwakasvika kuzodzikinura avo vakadarika pasungano yokutanga. Yes. Vakadanwa vagopiwa chipikirwa chenhaka isingaperi. Yes, mazvita. Saka Jesu ndiye akaita replacement yetsiru rine makore 3, sheche yembudzi, gondobwe rine makore 3, njiva nehangaiwa. Muka dzese dzakaiswa paatari na Abraham dzakareplacewa nani? NaJesu. Zviri kunzwika? Ngativerenge vhesi yekupedzesera tiprove kuti atari yekupedzesera yakaitwa paKalvari. Hebrews 10 verse 1. Nokuti murayiro zvauno mumvuri wezvinhu zvakanaka zvinouya. Usati uri mufananidzo wezvinhu zvacho chaizvo. Usati uri mufananidzo chaiwo wezvinhu izvo. Haungatongogone kukwanisa vanoswedera gore rimwe nerimwe. Yes. Naizvo zvibayiro zvavanoramba vachibayira Mwari. Nezvibayiro zvavairamba vachibayira kuna Mwari. Dai zvakanga zvakadaro. Dai vaigona kururamiswa vana Abrahama nemakondobwe avaya. Zvingadai zvisina kupera kubayirwa. Vangadai vasina kuzonzi zvakwana here. Nokuti vanonamata. Kana vachinge vanatswa kamwe chete. Kana vakanga vanatswa kamwe chete. Yes. Vakadai vasina kuzeuchirwa zvivi zvavo. Asine zvibayiro izvozvo. Asine zvibayiro izvozvo. Vandorangaridzwa zvivi zvavo. Vanoyeudzirwa zvivi gore rimwe nerimwe. Yes. Nokuti ropa renzombe nerembudzi. Ropa renzombe nerembudzi. Haringatongogone kubvisa zvivi. Harina warinoponesa. Saka pakusvika kwake panyika anoti. Saka pakusvika kwake panyika anoti. Chibayiro nechipo makazviramba. Chibayiro nechipo makazviramba. Asi makandigadzirira muviri. Makandigadzirira muviri. Ombera Jesu maoko. Saka muviri waJesu ndiyo replacement yezvibayiro zvese zvakabayiwa before Jesus came. Amen. Mwari akazviramba ndokubva ati ndogadzira muviri wemwanakomana wangu. Ndicho chibayiro chandichaita sei zvangu, chandichagamuchira. Saka iwe kana uchifunga kuti ukaisa mari muoffering box Mwari anobva akukomborera, uri kureplace Jesu nemadhora 5 auri kuisa muoffering box. Iro shoko richiti chibayiro nechipo Mwari akazviramba. Asi makandigadzirira muviri. Hamuna kuda chibayiro chinopiswa. Hamuna kuda zvibayiro zvinopiswa. Yes. Zvibayiro zvezvivi. Yes. Zvino ndikati tarirai ndauya. Tarirai ndauya. Pabhuku yakapetwa. Pabhuku yakapetwa. Pakanyorwa nezvangu. Pakanyorwa zvangu. Kuti ndiite kuda kwenyu. Kuti ndiite kuda kwenyu. Iye imi Mwari. Imi Mwari. Yanzwika nhau yacho. Pedzesai. Zvaanoti pakutanga. Zvaanoti pakutanga. Zvibayiro nezvipo nezvibayiro zvibayiro nezvipo nezvibayiro zvinopiswa. Nezvibayiro zvezvivi. Nezvibayiro zvezvivi. Hamuna kuzvida. Mwari akazviramba. Hamuna kufadzwa nazvo. Mwari hana kufadzwa nazvo. Zviri izvo zvinobayirwa Mwari. Ndo zvaibayirwa according to the law. Ndo zvaibayirwa according to the law. Ndokuzoti ndauya. Tarirai ndauya. Yes. Kuzoita kuda kwenyu. Kuzoita kuda kwenyu. Unobvisa chokutanga. Anobvisa Old Testament. Kuti aise chechipiri. Obva aisa New Testament. Nokuda ikoku. Nekuda kweizvezvi takaitwa vatsvene nechibayiro chomuviri waJesu Kristu. Omberera Jesu maoko. Takaitwa vatsvene nei? Nechibayiro chemuviri waJesu Kristu. Taverenga Hebrews chapter 10 verse 1 kusvika pa11 handiti? Yes. Saka chinzwa mudikani. Tadzoka kuvhangeri yemagora. Apa patanga tiri kubata mavhesi esaya, tangaida kuti tikuratidze kuti zvakaitwa naAbhurahama waive mucherechedzo wezvaida kuitwa naMwari. Toda kukupai upenyu husingaperi. Garanti yakanzi naAbhurahama, ndipei garanti yekuti munondipa Kenani. Ndiri kuda garanti. Garanti yandichakupai, chiisa mhuka. Ndikanga ndairova mhuka iyoyo, ndo garanti yenyu iyoyo. Saka mhuka dzakaiswa dzakatarisana mapisi adzo pamatombo aAbhurahama paGenesis 15 ichida kunzi ive garanti yaAbhurahama.
waive mucherechedzi wajesu akarembera pamuchinjikwa. Garanti yanga isiri pakuisa mhuka. Garanti yanga iri pamoto waizodya mhuka. Mhuka yobva yatsakatika yorega kuonekwa, yorega kuramba mhuka iyi yakangoti yangarira pamatombo. Nyamba kurohwa kwemhuka iyi pamatombo ndokumutswa kwajesu kubva kuvakafa. Nekuti akaroverwa Mwari achibva amumutsa kuvakafa kuti arege kuona kuora. Ndokubva yanzi ndo garanti yekuti ndichapa vanhu eternal life. 1730 dzamabasa. Garanti inoonekwa kana mhuka yabayiwa ikazotorwa naMwari. Kana mhuka yakabayiwa ikazotorwa naMwari ikaramba iri pamatombo hapana garanti. Naizvozvo Mwari wakarega hake kurangarira mazivo ekusaziva. Naizvozvo Mwari wakarega hake kurangarira nguva dzokusaziva. Asi unorayira vanhu vese kwese kwese kuti vatendeuke. Asi unorayira vanhu vose kwose kuti vatendeuke. Nekuti wakatara zuva raachatonga nyika naro nekururama. Nokuti wakatara zuva raachatonga nyika naro nokururama. Nemurume waakagadza. Nomurume waakagadza. Akasimbisa shoko iri kuna vose. Akasimbisa shoko iro kuna vose. Akasimbisa shoko iri kuna vose. Pakumumutsa kuvakafa. Pakumumutsa kuvakafa. Haada achifunga kuti chaopera zvakanaka. Saka garanti ye-eternal life i-resurrection yaJesus Christ. Amen. From the dead. Yes. Represented nemoto wakauya ukabvisa mhuka dzakanga dzatsemurwa naAbhurahama pamatombo. Garanti i-resurrection. Ndosaka pa 3:10 dzavaFilipi Pauro anoti ndoda kuti ndimuzive nesimba rake rekumuka kubva kuvakafa. But ngativerengerwe 13 dzamabasa tinzwe nhau yegaranti ingoti kune ari pasaidi pako ndasina kunzwa zvegaranti. Tinopinda denga here tiri kuda garanti. Haleluya, haleluya. Saka akanga achiparidza vhangeri iyi ndiPauro. Verengai verse 27 Acts 13. Chichiri kudzidza zvegaranti. Nokuti vaigara Jerusarema navabati vavo nemagavhena avo Pontius Pilate naHerodhi zvavakanga vasingamuzivi iye, havana kuziva Jesu mwanakomana waMwari kana manzava vaprofita kana mashoko evaprofita anorahwa sabata rimwe nerimwe vanoaverenga but havanzwisise zvaanoreva. vakazadzisa pakumupa mhaka kwavo, vakazadzisa mashoko iwayo pavakapomera mhosva Jesu, kunyange vasina kuwana kunyange akanga asina zvaanga atadza zvakafanira rufu. vakakumbira kuna Pirato kuti aurawe. Ndokubva vati kuna Pirato ngaaurayiwe, Bharabhasi ngaararame. Zvino vakati vapedza zvose zvakanyorwa pamusoro pake, vakamuuraya vachizadzisa mashoko anga akanyorwa pamusoro pake. vakamuturura pamuti, Ndokubva vamuisa padandaka, vakamuviga mubwiro. ndokubva avigwa muguva raJosefu waArimatea. Asi Mwari wakamumutsa kuvakafa, Ndokubva Mwari amumutsa kubva kuvakafa, akaonekwa mazuva mazhinji, akaonekwa mazuva mazhinji navakanga vakwira naye novakanga vakwira naye Jerusarema vabva Garirea. Yes, avo vari zvapupu zvake zvino kuvanhu. nanhasi vanhu ivava vari kupupura nhau idzodzo. isi tinokuparidzirai chipikirwa chakaitirwa madzibaba edu. Yes, kuti Mwari wakachiita kuvana vedu, chipikirwa chakaitwa naMwari kuvana vedu achimutsa Jesu. achimutsa Jesu. Dzokurodza ivhesi iyoyo ndo pane promisi yakarehwa naMwari kuna Abrahamu. Ndinoziva sei kuti munondipa Kenani? Ndinoziva sei kuti muchatiregerera zvitadzo? Tinoziva sei kuti tichawana access to eternal life? Zvikanzi nauya waakuda manje yaakuda anorembera padanda. Kana ari imimi murembedzei. Nokuti Abrahamu akanzi tsemura udziise pamatombo. Inini rangu basa harisi rekuuraya mhuka nekudzitsemura, rangu nderekuzotora. Saka endesai Jesu paKalvari, muroverei, mupfekedzei korona yeminzwa, murovei, mupfekedzei gemenzi retsvuku, mupei mhosva, musvipirei mate. Kasi kana mamuturika, indobva ndichazodadisa ipapo. Ndinozongoya tomumutsa kubva kuvakafa obva akwira kuenda kudenga. Amen. Muperera Jesu maoko. Vhangeri yemagora, Abrahamu akanzi uraya mhuka udziise pamatombo ako. Ini ndichauya ndichiita sei? Ndichitora. Saka Mwari aitoti kuti ndizadzise garanti yekuti ndichakuponesai, ndichakupai mwanakomana, muuraye, indozomutsa kuvakafa. Tsokurodzei mavhesi maviri amapedzisirani.
isu tinokuparidzirai chipikirwa chakaitirwa madzibaba edu. Chipikirwa chakaitirwa madzibaba edu kuti Mwari wakachiita kuvana vedu. Takidzai. Isu tinokuparidzirai chipikirwa chakaitirwa madzibaba edu. Handiti vana vaIsraeri vainzi vana vaAbhurahama. Promise yakaitirwa madzibaba ndeyekuti ndiye eternal life. Haisi Canaan. Canaan mufananidzo weeternal life. Ndosaka yainzi ndinokuendesai kunyika inoerera uchi nemukaka. Ezekiel obva ati ndakadyiswa bhuku yaMwari yakanga ichinaka sehuchi. Peter obva ati savacheche vachangoberekwa pangai mukaka weshoko risina kushatiswa mugokura nawo. Saka huchi unotapira nechiko handiti ishoko reruponeso. Kwaiwo mukaka chii ishoko reruponeso. Saka Canaan maizoiziva kana yaerera huchi nemukaka. Amen. Zvino iya vakapinda yakaerera huchi nemukaka here. Haisiriwo here hwai. Yes. Canaan New Testament. Amen. Ndo munoparidzwa shoko rinotapira remwanakomana rinorera chechi kuti isvike pakuzara kwaKristu. Tsokoredzai. Isu tinokuparidzirai chipikirwa chakaitirwa madzibaba edu. Chipikirwa chakatoitirwa madzibaba edu kuti Mwari wakachiita kuvana vedu. Promise iya yakanzi ndinokupa Canaan. Abrahama akati ndozviziva sei? Izwi kuti promise ndo riri kunzi chipikirwa nereshona. Chipikirwa chiya chakanga chaudzwa Abrahama chiya chazoitwa kuvana vedu. Abrahama haana kuchiona, akangoona dhirama racho so. But Pauro akuti chakaitwa mumazuva evana vedu. Ungatanga ine mwana Pauro. Yes. kuti Mwari wakachiita kuvana vedu. Chipikirwa chakaitwa naMwari kuvana vedu. Achimutsa Jesu. Akachiita musi waakamutsa Jesu kuvakafa. Sezvo zvakanyorwawo papisarema rechipiri panoti Pisarema rechipiri rinoti ndiwe mwanakomana wangu. Verse 7 yemapisarema chapter 2, thou art my son, nhasi ndakubereka. this day have I begotten thee. uye kuratidza kuti wakamumutsa kuvakafa. Kuratidza kuti garanti yacho iripo, akamutswa kubva kuvakafa. kuti arege kuzodzokerazve kukuora. Arege kuzoona kuora mwanakomana. Wakareva kudai. Mwari akati ndichakupai mukomberero mutsvene yaDhavhidhi. ndichakupai mikomberero mitsvene inotendwa yaDhavhidhi. Yes. nokuti unoreva pane rimwe pesarema. Pane rimwe pisarema unoti kudii? hamungaise Hamungatendere mutsvene wenyu kuti aore. nokuti Dhavhidhi wakati aita kuda kwaMwari. Dhavhidhi wakati aida kuda kwaMwari parudzi rwake. akavata rufu. Akafa akaora. akavigwa kuna madzibaba ake. Akaona kuora. akaona kuora. Saka Dhavhidhi akataura mashoko ekuti hamuna kutendera mutsvene kuti aore. Hanzi naPauro, Dhavhidhi apedza mashoko iwayo akabva aora. Zvichireva kuti handiye airehwa. Kunyange ari akataura mashoko acho ekuti hamuna kutendera mutsvene wenyu kuti aore. Yes. asi uyu wakamutswa naMwari. haana kuora. Hallelujah. Saka the resurrection of Jesus Christ from the dead, it is the guarantee that we have that we shall see eternal life. Amen. Now vanhu vakafira vanhu haina kutangwa naJesu. Kune vanhu vakawanda vakafira vanhu. Ana chinotipa vanoti one, we died for this country. Vanotori vamwe vana Mesaya ivavo. But ndaana Mesaya vemahumbo ke. Kuna Mesaya wechokwadi akasiyana nambuya nehandi. Vanoti mapfupa angu achamuka. Dziri shungu dzekurembedzwa pamuti namabhunu. Zvino Jesu haana kutaura zvokumuka kwamapfupa ake. Akati ndinomuka nezuva retatu. Achitaura kuti ndinofuna kuti ndimuke kuti vanhu vagoona guarantee yeupenyu husingaperi. Tinawo here mavhesi akanzi naJesu ndinomuka kubva kuvakafa. Asati afa toda kuaona, toda matatu. 16:20 dzaMateo. Chiri kuda mavhesi anonzi naJesu ndinozomuka kubva kuvakafa.
ipapo akarayira vadzidzi vake akati kudi kuti varege kuudza munhu kuti ndiye Kristu. musataura pfana kuti ndini Kristu. Kubva panguva iyo kubva panguva iyoyo Jesu akatanga kuratidza vadzidzi vake akatanga kuvaratidza kuti unofanira kuenda Jerusalema, ndinofanira kuenda Jerusalema apana ndichanotambudzwa zvizhinji navakuru navaprista vakuru vakuru nevaprista vakuru navanyori vachandirova nokuurawa ndichaurayiwa nokumutswazve mazuva matatu ndozomuka nezuva retatu. Saka aitoronga urongwa hwake achiri kufamba zvikanzi ndichazoita sei, ndichamuka. Wakabona munhu akadaro iwe? Alright. Saka akataura zvekumuka kwake. Toda matatu 2:19 dzaJohani tinzwe zvekutaura kwake kumuka kwake. Yes. Jesu akapindura akati kwavari, tangire pa18 zvino vaJudha vakati kwaari. vaJudha vakapindura akati kwaari, unotipa chiratidzo chipi zvaunoita zvinhu zvese izvi? Unotiratidza chiratidzo cheiko zvaunoita zvinhu izvozvo? Zvino iye akati kwavari, Jesu akapindura akati kwavari, putsai temberi iyi. putsai temberi iyi, Ini ndichaimutsa namazuva matatu. ini ndichaimutsazve namazuva matatu. vaJudha vakati kudi? Zvino vaJudha vakati, temberi iyi yakavakwa for 46 years. temberi yakavakwa namakore ana 40 iwe ungaivaka in 3 days iwe. zvino iwe ungaimutsa namazuva matatu here? Asi iye waitaurei? Asi iye wakanga achireva temberi yemuviri wake. Alright, tainzwa iyoyo. Handei pa 12:38 dzaMateo. Tinzwe Jesu achitaura zvekumuka kwake kubva kuvakafa asati afa. Zvino vamwe vanyori navafarisi vakati kudi? vakapindura vakati, mudzidzisi, tinoda kuona chiratidzo we want a sign from you. Akapindura akati kwavari, akati an evil and an adulterous generation seeketh for a sign, rudzi rwakaipa rwoupombwe runotsvaka chiratidzo, but no sign shall be given unto it asi harungapiwe chiratidzo except the sign of Jonah. asi chiratidzo chomuprofita For as Jona. Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of the fish, Nokuti Jona sezvaakava mudumbu rehoyo huru mazuva matatu neusiku hutatu, in the same manner the Son of Man shall be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. saizvozvo mwanakomana wamunhu uchava mumwoyo wenyika mazuva matatu neusiku hutatu. 13:31 dzaMateo. Toda kuronda nhau yekumuka kwake. Yes. Wakaisa pamberi pavo mufananidzo achiti, akati umambo hwokudenga hunofananidzwa nembeu yemastard. ushe hwokudenga hwakafanana netsanga yembeu yemastard, diki kwazvo pambeu dzese dzemumunda, yakatewa nomunhu akaidyara mumunda make, akaidyara mumunda make. iyo iduku kumbeu dzose. Mbeu iyi idiki kwazvo pambeu dzese, asi munhu akaidyara mumunda make, asi ikakura mbeu iyoyo ihuru pamiriyo yose, inobva yakura kupfuura miti yese. inoita muti wakakura ukadaro. Anobva ari kutaura zvokumuka kwake. Ndiye akazvarwa panyika pano achizvinzwa achinzi kune chakanaka rechingabve Nazareta. Saka ndiye mbeu yemastard yakadyarwa naMwari panyika, ndimo mumunda maMwari maanoti munda waibva asi vacheki vashoma. Saka zvaakazvidzwa nevafarisi akanga ari mudiki kwazvo, nekuti Mika akanga ati pa5:2 dzake, iwe Bhethlehema Efurata uri mudiki kwazvo pazviuru zvemazana evanhu vaJudha, asi mambo uchaberekwa pauri. Saka paanozomera ndo paanomuka kubva kuvakafa. Unobva aita muti wakakura unonzi New Testament. Waanoti I am the new vine, my father is the vine dresser. Muti uyu unoita sei? Wakakura ukadaro kuti shiri dzokudenga dzinouya dzichigara pamatavi awo. Mumwe vanhu vemweya vanenge vachinzi shiri dzekudenga, nekuti tinoponeswa pamweya yedu, touya togara pamapazi ake toponeswa. Iparabo yaaitaura kuti ndinozobereka kana ndamera, nekuti wakanga aprofita Isaiah pa53:1 zvikanzi wakabereka pamberi pake, wakamera pamberi pake sebukira nyoro. Ngatinzwe zvekumuka kwake 12:20 dzaJohani. Zvino kwaiva navamwe vaGiriki pakati vaGiriki vakanga vauyawo pazuva guru remutambo kundonamata, ndokubva vati kuna Filipi. ivo vakauya kuna Filipi weBhetsaida reGarirea, zvikanzi tokumbira kuona Jesu. vakakumbira kwaari vachiti, Ishe tinoda kuona Jesu. Filipi ndokunotora Andrew.
Filipo akaenda akandoudza Andiriasi. Ndobva vauya vese kuna Jesu zvikanzi vaGiriki vanokumbira kukuona. Andiriasi akaenda naFilipo akandoudza Jesu. Jesu akavapindura akati, zvikanzi zviro kwazvo nguva yazokwana yekuti mwanakomana wemunhu akudzwe. Nguva yasvika kuti mwanakomana wemunhu akudzwe. Zviro kwazvo ndoti kwamuri, kana tsanga yembeu isina kuiswa muvhu ikafa, inogara iri yega, ichagara iri yoga. asi kana ikafa, inobva yazomera, inobereka zvibereko zvizhinji. yobereka zvibereko zvinji. Ngatichanei nayo handipa 7:37 dzaJohani. Tinzwe nhau yekumuka kwake kubva kuvakafa. Tiri kuda kuona nhau yemoto wakauya ukatsvaira mhuka dzaAbhurahama paAdhani. Tozonobata vhangeri yemagora. Ndokuva uri kuti magora ari kuuya zvishoma, ari kuve clear zvishoma nezvishoma. Ivomverera Jesu vaona. Magora ranga riri zuva guru remutambo. John 7:37. Zvino nezuva rokupedzisira zuva guru romutambo, Jesu akadanidzira nezwi guru. Akamira akadanidzira akati, ani kana ani ane nyota, ani nani kana aine nyota, ngauye kwandiri anwe, sezvakarehwa nerugwaro. unotenda kwandiri sezvakarehwa norugwaro. Nzizi dzemvura zhinji, nzizi dzemvura menyu, dzichavhaira dzichienda naye kuupenyu husingaperi. dzichaerera dzibva mukati make. Yes. Asi izvi wakareva zvomweya, waitaura zvomweya mutsvene, waizopiwa waitenda kwaari, waizopiwa vaizenge vatenda. Ko wanga usati wapiwa sei? nokuti mweya wakanga usati wavapo, indava, nokuti Jesu wakanga asati akudzwa. waifanira kutanga afa, omuka obva azokudzwa naMwari. Amen. Saka shoko rinoti he was obedient unto death, even the death of the cross. Amen. Therefore God has highly exalted him. Saka kukudzwa kwake kuri kungouya bedzi kana aita sei afa. It was necessary kuti Jesu atange afa. Tazoverenga manganiko mavhesi ekumuka kwake. Ngativerenge ekupedzisira 3:14 dzaJohani. Sekusimudzwa kwakaitwa nyoka murenje padanda naMozisi. Mozisi sezvaakasimudza nyoka murenje, saizvozvo mwanakomana womunhu unofanira kusimudzwawo. Mwanakomana waifanira kuti asimudzwewo. Aite sei? Kuti ani nani unotenda kwaari ave neupenyu husingaperi. Mazvoona zvekusimudzwa kwaJesu? Yes. Handiti mhuka dzakaiswa padanda dzaifanira kuzoita sei? Kusimudzwa. Yes. Moto wouya wobva watsvaira dzobva dzaenda. Ngatichiverenga yekupedzisira 1:7 dzamabasa. Akati kwavari, hazvina kufanira kuti muzive nguva kana misi yakatarwa naBaba amene nesimba ravo. Yes. Asi muchapiwa simba kana mweya muchena auya pamusoro penyu. Muchaita sei? Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema, napajudhiya rose, napaSamaria, kusvika kumugumo wenyika. Zvino akati areva izvozvi, akaita sei? Akakwidzwa vachitaririra, vakatarisa. Gore rikamubvisa, gore ndobva ramufukidza, havana kuzomuona. Chii chakazoitika? Zvino vachitarisisa kudenga, vakatarisa kudenga, so vavharwa maziso avo, haachaona ndaapinda mugore. Iye achikwira, tarira, varume vaviri vamira, navo vakafuka nguo chena. Kune vakangori kana vava pagomo reMount Olives vakapfeka nguo chena vari 2. Ivo vakati, havana kuuya, vakangoonekwa vapo. Vakati kudi imi varume veGarireya, pokamira iwe mamuri 120 makapfeka hembe dzenyu dzebrown, mongoona rimwe genga rapo 2 rakapfeka magemenzi ewhite. Andopaungane vakati mai baba, uchitiza uchiridza meno, taona chipopo. Varume vaviri vakati kudi imi varume veGarireya, imi varume veGarireya, makamirireiko makatarira kudenga? Kuri kutarisei baba?
uyu Jesu wakabva kwamuri. Jesu wabva kwamuri akakwidzwa kudenga. Akwidzwa kudenga. Uchauya saizvozvo. Achadzoka semauyi aendera amaita makadza. Sezvamamuona achienda kudenga. Achauya akadaro. So ari kudzoka kuzotonga nyika. Muchangoona asvika. Andimoona tangoenda taapano. Ndozvaachaita futi. Amen. Ana Peter ndofunga vakati kutatadzei. Tataperekedza musharukwa mushe iri junta rasvika nguvai. Andikuti Jesu achitorwa vakomanaka vanga vakatarisa kuda iso. Ndobva vangorona koinira uya nguva iyi zvikanzi mukutarisa chi. Saka obviously pavakadzi mukutariseka vakabva vatoda iso. Saka takangazanisa. Ngatisani nazvo kutarisa kumusoro. Panditati naye ranga achikwira takuti tirapeta. Zvikanzi muri kutarisei varume vagariri. Dzokera kumba. Vakadismisswa pakuramba vakaita sei? But akanga atorwa Jesu kudzokera kudenga. Saka Abrahama achisa mhuka dzake pamatombo aitoparidza kuti Jesu acharoverwa pamuchinjikwa. Mwari ndiye achauya kuzobvisa mhuka yaAbhurahama obva aenda nayo. Sekubviswa kwakaitwa Jesu pamuchinjikwa akamutswa naMwari achibva atorwa akadzokera kudenga. Akabva akudzwa. Asi yakanga iri guarantee yepromise yakanga yarehwa naMwari. Zvichireva kuti chakatanga chii pakati peguarantee nepromise? Chakatanga ipromise. Ndichakupa Kenani. Ndobva Abrahama azoti Kenani manditaurira kuti munondipa. Ndiri kuda surety yekuti muchandipa Kenani. Zvikanzi surety yaakuda manje mhuka. Mhuka iyo inofanira kuti ife. Hallelujah. Amen. Ndiri kunzwika here vadikani? Ngatisimuke vakagara. Saka Abrahama akagara kudai anga akamira paposition yako iwe neni kuti Jesu zvino zvaakaroverwa tinoda kuti tinzwe vhangeri yekumuka kwake kubva kuvakafa. Asi hatina simba rekumudza Jesu kubva kuvakafa nekuti Abrahama akawana simba rekuuraya mhuka dzake asi haana kuwana simba rekupisa mhuka idzodzo zvaida Mwari. Haana kuwana simba rekutora mhuka idzodzo dzirege kuonekwa. Anga aine simba ndiMwari. Abrahama akamirira Mwari kuti Mwari ngaatore mhuka yake chive chisimbiso cheupenyu husingapere huchapiwa vanotenda. Ndo pakazonzi magora akaburuka. Magora haana kunga auya nemoto. Magora akauya nematumbu awo akati tanzi pane nyama iri pamatombo awo. Regai tiende tinopedza nzara. Abrahama akati mhuka idzi hadzisi dzenzara. Mhuka idzi ndechechipikirwa. Ishuriti yechipikirwa chinouya. Mhuka dzandabaya hadzisi dzekuti mugute ini magora. Mhuka dzandabaya hadzisi dzekuti mudhiraivhe motikari ini magora. Mhuka dzandabaya hadzisi dzekuti mutenge dzimba magora. Magora ngaadzingwe. Ngatimirirei Mwari auye kuzodudzira vhangeri. Itipe chipikirwa chekupinda denga. Takanzwa kuti Jesu akaroverwa. Haana kuroverwa kuti tirorwe. Haana kuroverwa kuti tidhiraivhe motokari. Akaroverwa kuti tiende kudenga. Mhuka iyi ndeyechipikirwa. Chisimbiso cheupenyu husingapere. But kune vane nzara vari kuda kudya. Vari kuti taona nyama dziri paruware. Abrahama akati ndipei rekeni. Ndipei masanzu. Ndipei matanda. Dzingai magora mamudiki. Ombera Jesu maoko. Magora ane nzara. Abrahama anga asina nzara. Abrahama anga asina nzara. Iti kuna ari pasaidi pako Abrahama akanga asina nzara. Abrahamu anga asina problem yepekugara. Abrahama anga akatopfuma. Nawo iyi yakaitika paGenesis 15. Zvepfuma yaAbhurahama zvakanga zvarehwa kare. Pa13:2 dzaGenesis ndo panotaurwa zvokuti Abrahama aive nezvinhu zvake. Saka mhuka dziri pamatombo dzanga dzisingaadhirese nhau yezvekudya, nhau yezvekupfeka, nhau yepekugara, nhau yezvekufambisa. Inoti kuti Genesis 13:1 and 2. Zvino Abrahama akakwira akabva eJipita iye nemukadzi wake iye naSara nezvose zvaakanga anazvo nezvose zvaaive nazvo naRotiwo anazvo aivawo naLoti zvakare vakaenda kurutivi rwenyasi. vakaenda kurutivi rwenyasi. Abrahama wakanga akapfuma kwazvo
mombe nesiliveri nendarama. Anga ine mombe nesiliva nendarama. Rechirungu roti Abraham was rich in silver, in gold and in cattle. Shaka zvekutanga ine mombe negoridhe nesiliva zvakarehwa paGenesis 13. Nauye mhuka idzi dziri pamatombo yakaitika paGenesis 15. Zvichireva kuti chakatotangira chimwe, kupfuma kwakatangira promise kuti izadziswe negarantii yemhuka dzakanga dzaiswa pamatombo naAbraham. Request yaAbraham yaive yekuti zvamandiudza Mwari chipikirwa ndachinzwa chakanaka. Ndiri kuda humbowo, ndiri kuda huchapupu, ndiri kuda proof, ndiri kuda guarantee, ndiri kuda surety yekuti ndichawana upenyu husingapere nenguva dzinouya. Zvamati muchaipa kuvana vangu, Kenani ndichaipa kumwana wako. Ndipei guarantee yekuti muchatipa New Testament. Ndipei guarantee yekuti muchatipa forgiveness of sins. Ndipei guarantee yekuti kuchaparidzwa vhangeri of salvation. Ichaponesa vanhu. Mati zvitadzo zvedu zvinoregererwa, tinozviziva sei? Zvikanzi kana yaya kuregererwa kwezvitadzo inoda anofa, chiuraya mhuka. Tikuratidze kuti ruregerero ruchabva sei kuna Mwari. Isai Jesu pamuchinjikwa, torai Jesu kuGarirea apinde Jerusarema, ngaatongwe naPirato. Vaprista ngavamupupurire kuti anofanira kufa. Kana arembera afa, ini ndichakupai guarantee nekumumutsa kuvakafa. Kana Jesu amuka kuvakafa, munopinda denga akomana omerere Jesu maoko. Denga munopinda. Amen. Saka Abraham anga akagara akamira kuona guarantee of eternal life. Yes. Ndo panouya vane nzara. Magoro haana kubvunza Abraham. Itinofunga kuti magoro dai anga akachenjera, angadai asina kunanga kunyama straight. Angadai akati kuna Abraham, maswera sei? Ameno taona nyama munenge makaigarira. Pane patere pano. Abraham kuti kana mine nzara handeikumba. Iye haisi yenhingi yenzara dzenyu. Mwendombaya ndikutaurirai. Naundero pare mwanakomana waMwari. Musauye nenzara dzenyu kuvhangeri. Kana muine ndau dzenzara, ngatisanganei tabuda chechi. Toronga kuti tinganohodha sei kuTanzania, tinganohodha sei kuZambia, tinganohodha sei kuMozambique. Kana tabata Bhaibheri, tabata mhuka yaMwari. Ngatidzidze izve mwanakomana. Tiri kuda guarantee of eternal life. Hatisi kuda vane nzara dzavo panapa. Magora akumbire, magora hati pamusoroi, magora hati ngatitauriranei, anongobata microphone, ototanga kuti gore rino, irori. Opera Jesu maoko. Magora. Igoti kunari pasaidi pangu, hausigora here iwewe. Magora anouya nenzara. 1617 dzavaRoma. Inzwai pamusoro pemagora. Inzwai pamusoro pemagora. Yes. Kwazisanai nokusheta kutsvene. Kereke dzose dzaKristu dzinokwazisai. Zvino ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu. Unokumbira chii? Kuti mucherechedze avo vanopesanisa. Mark them that cause divisions among you, contrary to the doctrine that you have learned, and avoid them. Navanogumbusa vachiita zvinopesana nedzidziso yamakadzidza imi. Vanoita zvinopesana nevhangeri yekuti uyai kuchechi muponeswe. Muvanzvenge. Vanzvenge dzingai magora. Una kuzvinzwa. Itai sei zvenyu. Dzingai magora. Yes. Nokuti vakadaro havabatiri She wedu Kristu. Havana kutumwa naMwari vakadaro. Asi dumbu ravo. Vakatumwa nematumbu avo. Magora anouya nematumbu. Unonzwa kuti right now uri Satan. Hallelujah, hallelujah. Amen. Taunga
kana pachechi panapa takatarisa vhangeri riri mumagwaro hatina kuuya tine nhau dzezvekudya tiri kuda kuenda kudenga kuna Mwari. We are men on the move. Tiri parwendo mukoma, tiri parwendo amai guru. Hatigari panyika ino nekusingapere, rimwe zuva muchatifira. Tiri kuda kuudzwa nezvemwanakomana kuti akamutswa naMwari sei kubva kuvakafa, kuti kana achizotonga nyika tigone kwatakafanana naye. Dzingai magora. Tiparidzirwa vhangeri yemwanakomana inoendesa vanhu kudenga. Musatitaurire zvekutenga furniture mukoma. Dai vakachiriwa kumbudzi uku vaitaura vangadai vachikurovai. Muri kunetseka netaipi yemasofa ari mumba. Musanetseke nezvinhu izvi. Kune vakacherewa vanga vaine mapishi kudarika aminawo. Akatorwa kuMalaysia masofa akakwira ndege. Iwe uri pano usotomboikwirewo. Kuna anogarira masofa akatorwa kuMalaysia, kuDubai. Anonzi anomasaja, so wakagara unobaya button so otanga kumasaja kwamusana so ototanga kutamba tamba so uchinakirwa uchiona TV ari masofa. Ndopa mungati tingakire misuwo yedu tikirira mapiranga iwaya. Marata ndo unoisa sticker kuti this is a blessing. D4D Land Cruiser ndo yaunoti iropafadzo. Uneshuwa iwe vakagadzira Land Cruiser vanozviziva kuti ndo zvauri kuita nayo. Tikasvika kuToyota kuJapan kuti vanozviziva izvozvo kuti marata avo maako aita blessing. Muri magora kai? Muri magora i? Nekuti muri kuuya pamhuka yaAbraham nenzara dzenyu. Abraham achiisa mhuka idzi haana kuisira vane nzara. Akaisira chisimbiso chechipikirwa chaMwari. Mati tinopinda denga ndozviziva sei zvikanzi dzidzai zvemwanakomana akamutswa naMwari kuvakafa. Ndiyo vhangeri inokupinzai denga iyoyo. Abraham akati ndoigaririra, hapana kwatinoenda, hapana kwatomhanyira, ngaiparidzwe ndiri pano. Ndipei notebook amai mwana, Sara uri kupi, ndipei juzi ndimbodzirwa. Kunoedza ndiri pano ndina kuiona kuti anokwira sei Jesu kubva kuvakafa achienda kuna Mwari. Ndo yandakagarira panapo. Ndakatarisa Bhaibheri ndikaona pachinzi akaitwa murombo kuti tive vakapfuma. Ndobva ndinenge kudzidzisa so kuti hasi magore here ari kutora zvemasofa pabhesi. Jesu anombouya nezvemarika. Tinoda kuenda kudenga panapo. Nawaise masofa iyi. Magore ane nzara. Saka akasvika pamhuka yaAbraham haabvunze kuti chii chiri kuitika. Anongotanga kuti I receive magora. Go deeper. Wotoziva kuti tasvika pamagora akapanavo. Bvunza ari pasaidi pako kuti hausi kuita unhu hwemagora here iwewe. Ukasvika pavhangeri yemwanakomana hausi kubvunza Mwari kuti ko chii chakamirirwa. Uri kubva wamhanya straight kubank account kwako. 6 dzatimoto kutanga verenga verse 3. Tinoda kuti tinzwe nhau yemagora ichinyatsodudzirwa nemagwaro. Kana kuine munhu unodzidzisa imwe dzidziso. Kana kuine munhu anodzidzisa imwe dzidziso. Mashoko akarurama. Dzidziso inopesana nemashoko akarurama. Mashoko aishe wedu Jesu Kristu. Mashoko akarurama ndeaishe wedu Jesu Kristu. Nedzidziso inonzwanana kunamata Mwari. Nedzidziso inonzwanana nekunamata Mwari. Unongozvikudza. Munhu iye anozvikudza. Asingazive chinhu. Munhu iye haana chaanoziva. Asi unongokarira mibvunzo nenharo dzinomutsa godo. Anokarira mibvunzo nenharo zvinomutsa godo. Negakava nokutuka. Negakava nekutuka. Nekufungidzira kwakaipa. Nekufungidzira kwakaipa. Nekukakavadzana kusingapere. Nekukakavadzana kusingapere kwavanhu. Vane murangariro wakaodzwa. Vane murangariro wakaodzwa. Vakatorerwa zvokwadi. Vakatorerwa zvokwadi. Vachiti kunamata Mwari ndizvo zvinopfumisa. Ukudzwa magora zvaanoita. Magora anoti chii? Yes. Zvino kunamata Mwari pamwe chete nokutenda nezvatiinazvo ndizvo zvinopfumisa kwazvo. Saka Pauro ari kuti aiwa
musauye kuzonamata Mwari muchida kupfuma. Namatai muchitenda Mwari nezvamuinazvo. Amen. Handina mwana mukomana, ndine vana vasikana vatatu. Ndotenda Mwari nevana ivavo. Yes. Handisi manager, ndiri clerk. Ndotenda Mwari nebasa iroro. Yes. Handisati ndaanemba asi ndine stand. Ndotenda Mwari nestand iyoyo. Handisati ndaane stand asi ndiri kuroja. Ndotenda Mwari kuti ndiri mupenyu. Amen. Handina motokari asi makumbo angu ese anofamba. Ndotenda Mwari nekuti handina kuremara. Kune vane motokari dzakamodifaiwa haana makumbo ese asi motanayo. Kana tikanamata tichitenda nezvatiinazvo tinenge takapfuma kwazvo. Yes. Nokuti hatina kuuya nechinhu panyika. Hatina kuuya nechinhu panyika. Hatigone kubuda tiine chinhu. Asi kana tiine zvokudya. Ukadya zvako chikasiketi chako nechirokubhani chako wofuga chitaganya chako. Tichatenda nazvo. Wotenda Mwari nechitaganya ichocho. Saka vhangeri rinokudzidzisa kutenda Mwari nezvauinazvo. Asi magoro anoti Mwari akunonokera ende unokwira gomo. We are there right now. Bata hombe, there is a special anointing that I have this evening. Kabroska, Katroska, Johannesburg, Petersburg, right now. Get away muri vana venyoka. Muri magora. Kutosimuka kudai kuda kudzinga magora. Tanga takagarira zvedu poto yedu evhangeri. Tadzoka toona magora. Ndokusaka tasimuka kudai. Amen. Abraham haana kuramba akagara so. Akati glory, glory. Magora auya. Shoko rati akasimuka akadzinga magora. Saka akona kupopotoka nzwa ndichiparidza ndichidai. Ndandakagara ndichiparidza vhangeri yemwanakomana zvakanaka. Musi wandakanzwa kuti kune judgment night. Tikati gora iri rabva nekumi. Zvikati ndere kumuzarabani. Tikati get away. Get away. Shame on you. Judgment night kuita sei kwacho. Uri mwana waSatan. Chokwadi. Beg from Israel. Ungatinyorere paposta kuti beg from Israel. Unozviziva kuti muIsrael muna ana German vanosvikira vakarohwa nebonza. Vanogeza muJordan River. Saka ndana anointed German ivavo. Ungauye nemvura muJordan River mukusvikira muchituhwinwa nen'anga dzemuIsrael. There is nothing special in Jordan River Shamari. Tine rwizi rwemvura mhenyu. Zita rarwo ndiJesu Kristu. Akati anonwa mvura yandinayo haazoita nyota zvakare. Ekune kuti westera mari muchikwira ndege kunotora ivhu kuIsrael. Kunyari kutamba pada nevhura muinaro iyi. KuIsrael kunyari kutamba pada so nevhura kuIsrael. Nevari kutamba zvikweshe. Tombonona murume mukuru akatsiga ivhu so ati ndobva kuIsrael. Batai magora. Batai magora. Batai magora. Batai magora. Ima mwaresa ari pasaiti newe. Umuti bata magora. Chiri kuda kuti magora abatwe. 17 Zaruka. Verse 32. Saka Jesu aitaura pamusoro pezvichaitika mazuva ekupedzesera. Teerera kwazvo vhesi iyi. Akatirangarirei mukadzi waRoti. Apa timbomirei bishana. Mogona kuti kwirei nayo. Handi mukwirei zvishoma nayo. Handei verse 28. Aiwa endei pavhesi ya verse 26. Sezvo zvakanga zvakaita namazuva aNoa. Sezvo zvakanga zvakaita namazuva aNoa. Izvo zvazvichaita namazuva emwanakomana womunhu. Jesu kana akuya ndo zvazvinenge zvazoita. Vaidya nokunwa. Mazuva aNoa vanhu vaidya, vanhu vainwa. Iye zvinezvi zvekudya zviri kuwanda, zvekunwa zviri kuwanda. Kudhara kwaiti ukapinda musupermarket kana murestaurant kana mutakeaway waiti ndipei chiponda moyo nepokupai nemajipi. Mazuva ano zvawanda zviri mutakeaway. Kwane pizza, kwane shkwama. Vanondonyora zvimatapiri zvisina kunyatsoibva nezvinyama zvehuku dzekuBrazil. Chidende chakazara mbatatisi adzipondo. Kuna mukadzi mukuru ari mukomba achibubunya kudai so. Munhu uyu achanodya here kupa manheru. Anosvika akanotsvaira zimukonde futi kumba ikoko. Mazuva ekupedzesera. Vanhu vari kungodya.
unokabata kasaga kazvimwe zvinonzi mathings zvinonzi zvinhu unokapedza ugosara uine nzara asi unonge uchingoguruguda uri mukombiso ona muromo wemurume mukuru wachenyuruka kunga wenyikwa muflawa hadzina anchidya mathings nezvimwe zvinenge zvimatombo so hanzi malolipop munhu anenge akachisa kusaidhi kudamao anenge akapfunda gorofu vanhu vari kudya hanzi ndo zvazvichaita namazuva ekuuya kwemwanakomana vanhu vaidya nekunwa kudhara vanhu vaiziva simba bhiya vanhu vaiziva skadi vanhu vaiziva chateu iye zvino zvawanda kwane lawidzani tambirano musombodiyo brongo hazvisi kupera zvekunwa hazvipere kudhara vanhu vaidhakwa kumazuva rudoka iye zvinezvi 6 am munhu anenge avharwa kudhara unosvika parengiso na 7 dzekuseni ona hwinda akatovharwa uyu mukomana anwa nguva iwe mazuva ekupedzesera vanomuka vakadhakwa handei chii chakaitika nokuwanisa vanhu vacharoora nekurodzana unoona kuti munhu wana anoroorwa katatu gore rimwe chete hapana chinonetsa akaroorwa muna january muna machi anorambwa kana kuramba murume muna april vanenge ane engagement ring hanzi ndemwada kundiroora sivuko tinokoti bhadharai murambani kana maroorana muna futi tokurambanisai tiripo pano tokugovanisai zvinhu zvenyu hati mune mapoto maviri uitora 1 uitora 1 endai roorwa futi uye futi kugovana yes kusvikira zuva rakapinda noa muareka kusvika zuva rakapinda noa muareka vachingodya nekunwa nekuroora nekurodzana mvura zhinji ikasvika ndokubva mvura zhinji yauya ikaparadza vose ndokubva vaparadzwa vese sezvo zvakanga zvakaitawo namazuva aroti loti ndozvo zvanga zvakaita futi vaidya nokunwa mazuva aloti vaidya futi vachinwa nokutenga nokutengesa vaitenga futi vachitengeserana uri kuona zvaita maharare pane masupamakets epanze zvokuti munhu anogona kutenga grosari rinozadza mota ari pako pakabhana haachapinda mutiye mupick and pay kana maokay kune vanenge vakangopaka zvimugweje zvavo vaidedzera safe ototenga safe vari kutenga nekutengeserana haleluya vamwe vachitenga zvihuta vamwe vachitenga mazai ezvihuta zvekutenga hazviperi vamwe vari kutengeserwa wristband anointing oil anointed water zviri kungotengeswa yes nokusima nokuvaka vamwe vaidyara vamwe vachivaka hanzi vodya iri kubhadhara yes asi nomusi wakabuda roti musodhoma moto nesarufiri zvakanaya kubva kwazonaya moto wesulfa nebrimstone yes zvikavaparadza vose vakafa vese ndizvo zvazvichaitawo nezuva iro ndo zvazvichaitawo nezuva iroro mwanakomana womunhu raachaonekwa naro ibvai ipapo endai pavhesi 36 vaviri vachawa kumunda mumwe one achatorwa one achasara mumwe uchatorwa vhesi 37 mumwe uchasiyiwa ipapo vakapindura vakati kwaari vakomana vanga vane stress zvinhu zvataurwa zvinotemesa musoro umana mumwe anotorwa mumwe anosara toita sei zvikanzi nevakomana tozviziva sei zvichaitikepi zvamataura ipiko izvi zvichaitika kupi zvamataura zvese izvi zvana loti sodhomu negomora nowa zvichaitikepi akati kwavanhu jesu akapindura akati kudii apo pano mutumbi pese panenge paine mutumbi ndipo panounganirawo magora omberera jesu maoko haleluya haleluya saka vhangeri haigone kuparidzwa tikasatarisa kuti magora aripi magora anouya kune mutumbi kuvhangeri ndo kunoungana magora amen abrahamu akaisa mutumbi wake haana kumboisa posta akaisa mutumbi magora akauya zvikanzi tapita taona mutumbi zvikanzi nevakomana nhau dzamataura dzekuti zvekupedzisirwa kwenyika kuguma kwayo nekuuya kwenyu zvinoitika kupi zvikanzi tsvagai pane mutumbi
magora munaona. Mukaungowana bedzi pane mutumbi, magora munoita sei? Munaona. Yes. Hallelujah. Amen. Tiri kudzvingira vadikani. Tsingai magora. 2 John verse 7, ichapter imwe chete. John wechipiri verse ya 7. Nokuti vanyengeri vazhinji vakabudira munyika. Vanyengeri vazhinji vakabudira munyika. Vasingapupuri kuti Jesu Kristu akauya panyama. Havatende kuti Jesu akauya panyama. Ndiye munyengeri naandikristu. Ndiwo magora iwayo. Zvichenjerere imi. Zvichenjerere imi makamira pano imi. Kuti murege kurashikirwa nezvatakabatira. Musanyeperwe muchizorasika pavhangeri yandiri kukuparidzira iyi. Asi kuti mupiwe mubayiro wakakwana. Muzopiwa mubayiro pakuuya kwake. Mumwe nomumwe unotungamirira vamwe. Kana kuina anoparidzira vamwe. Asingarambiri mukudzidzisa kwaKristu. Asina kuchengeta dzidziso ya Kristu. Haana Mwari. Haana Mwari munhu iyeye. Igora munhu iyeye. Asi uyo unorambira mukudzidzisa. Anochengeta doctrine of Jesus Christ. Ndiye una baba nomwana. Ndiye una baba nemwanakomana. Kana mumwe achiuya kwamuri. Kukauya gora. Asingauye nekudzidzisa uyu. Asingauye nevhangeri yekumuka kwaJesu Kristu. Musamugamuchira mumba. Mudzinge igora munhu iyeye. Kana kuti kwaari kwaziwa. Kana kuti makadiva magaya. Nokuti unoti kwaari kwaziwa. Kungomumhoresa bedzi. Unofambidzana naye pamabasa ake. Watofananawo naye magora mese. Saka kungoona gora hapana nguva yekumhoresana. Inotongori shaa. Dzingai magora. Amen. Patauya pavhangeri panapa, musatiudze zvema pushing tray emudzimba dzenyu. Titaurire kuti Mwari unoti kudine, mutumbi uri pabatomba. Tinoda kuona Mwari achiupisa, achiutora kubva padombo, achienda nawo kudenga mutumbi uyu. Kana watorwa chobva chava chisimbiso chekuti promise yeupenyu usingaperi inozadziswa zvemazviro kwazvo. Kuuya kwaAbhurahama kuna Mwari paatari yake haana kumbotsvaga zvema 2 in 1, haana kumbotsvaga zvemasola. Akauya nenhau yepromise yaMwari. Ichazadziswa here? Inozadziswa rini? Inozadziswa sei? Tozviziva sei? Mwari akatitsemura, indinotoitora. Ndiyo guarantee yenyu iyoyo. Kana Jesu afa pamuchinjikwa, indomutsa kuvakafa. Ndiyo guarantee yenyu iyoyo. Muchapinda denga imi, muchaparidzirwa vhangeri yekumuka kwake kubva kuvakafa. Ndiyo vhangeri inoparidzwa naJesu. Ndiyo vhangeri yakaparidzwa nevakomana. Ndiyo vhangeri yatinofanira kuparidza. Kuti aiswa padanda haana kuramba aripo. Akazobviswa naMwari, akatorwa akaendwa naye. Akakudzwa Jesu, akapuwa zita riri pamusoro pamazita ose. Ndimi dzose dzinomupupura, mabvi ose anopfugama. Anoti Jesu ndiye Ishe. Ndo zvatinogezera nekukira misuwo yedu. Tichiuya pano, tinoda kuona kusimbiswa kwechipikirwa chakarehwa naMwari. Mwari ndiye akachipikira, Mwari ndiye anochisimbisa, Mwari ndiye anochizadzisa. Jesus is alive, and his life is our guarantee that on the last day of judgment we shall see God. Amen. We shall be likened unto him. We shall be glorified with him. We shall fly. We shall mount wings like eagles. We shall go in the presence of God. Amen. We shall forever be with the Father. Yes. The guarantee is in the resurrection of the Son of God. Amen. But kune vanenzara vari kuti zvekuti Mwari achauya nemoto achipisa mhuka iyi ngazvimire. Isu tine nzara, tinonzi magora, da kutoitsenga izvezvi. Uyai nesauti, handei kwaMereki nayo. Abhurahama akati kwete, iyi ndoisimukira. Iyi ndoitosimukira manje. Kana mama muchifunga kuti mapasa akapfava-pfava anoparidza achizwisa tsitsi, iyi ndo yamuchadzidza nayo kuti kune vakasimudzwa naMwari, vakanzi kuna Ezekieri vakaomesa huma yavo, ndichaomesa yako kupfuura dzavo. Paridza wakasimba. 4 Timothy wechipiri verse 1. Inzwa vhangeri iwe. Vhangeri ndeye kuti magora anodzingwa. Haana basa nechisimbiso chaAbhurahama. Zvino kana madya mhuka dzangu, ndochidii naMwari? Instruction ndeye kuti mhuka iswe pamatombo, Mwari uya achipisa. Saka Mwari aizosvika kuti kuna Abhu, ko mhuka iripi?
Abraham oti kune magora andofunga anga ari pa 10 days fasting, saka nzara yacho yanga yakati kurei, ndazongorega achidya. Mwari oti saka uchaponaka because nawe magora mutumbi wako wanga uri wekukupa surety yekuti promise inozadziswa. Zvino zvawasiya ichidyiwa nemagora hapasisina guarantee. Chengeta vhangeri yemwanakomana shamwari, usatendere magora kukudyira vhangeri. Rega Mwari adudzire vhangeri, chisimbiso chisimbiswe chekuti iwe unopona iwe. Ukasiya vhangeri ichiconvertwa into prosperity gospel, watendera magora kukudyira mhuka yako, hausisina guarantee uri kuenda kunotsva. Tinokupupurira kwazvo. Ndinokupupurira kwazvo pamberi paMwari naKristu Jesu. Uchatonga vapenyu navakafa pakuonekwa kwoushe hwake. Iye uchatonga vapenyu navakafa kuonekwa kwake neushe hwake. Paridza shoko. Paridza shoko. Ramba uchidaro. Ramba uchidaro. Nenguva yakafanira. Nenguva yakafanira. Kunyange isina kufanira. Kunyange isakafanira. Raira. Raira. Tuka. Tuka. Tsiura. Ranga nomwoyo murefu. Uri kuinzwa? Tsika magora. Yes. Paridza. Ramba uchidaro. Tsiura. Yes. Tuka. Tsokorodza ivhesi ini. Vanhu vari kuti hakuna vhesi yakadaro. Siyanai nawo magora. Ingogarira imedzi mhuka. Kana yadyiwa ndizvozvo unonyepa iwe. Mhuka yangu yandakagarira iyi, magora adye ndozoita sei? Yes. Paridza shoko. Paridza shoko. Ramba uchidaro nenguva yakafanira. Ramba uchidaro nenguva yakafanira. Kunyange isakafanira. Kunyange vanhu vachibhonga paridza. Raira. Kunyange kuchinaya paridza. Kunyange kwadoka paridza. Yes. Kunyange kuchipisa paridza. Amen. Yes. Raira. Raira Timothy. Tuka. Uchitsiura uchituka. Ranga nomwoyo murefu. Uchiranga futi nemwoyo murefu. Zvikuru nokudzidzisa. Wonyanya kudzidzisa. Indava Paulo uchirayira kuti tirange, titsiure, tituke. Nokuti nguva ichasvika. Nguva yemagora ichauya. Yavacharamba kutendera dzidziso yakarurama. Ayo magora ayo. Asi vachida kufadzwa panzeve dzavo. Vane vaine nhau dzedumbu. Vachizviunganidza vadzidzisi pakuchiva kwavo. Yes. Vachifuratidza nzeve dzavo pazvokwadi. Vachitsaukira kungano. Vachitsaukira kungano. Yes. Nekuti magora anouya nengano kuti akutsenge. Nonzwa vachiti there is a special anointing in the house. Abraham akanzi naMwari bata Isaka mwana wako waunoda undipe. Saka Mwari ada kuti upe chinhu chiri pamwoyo pako saIsaka. Bata hombe, bata hombe. Utabhukashi rimwe zuva akati kana usina wasara nebhazi, buritsai bhazi iyoyo ugoona Mwari. Hanzi kana uine motikari ingoburitsai peturu imwe yese buritsa. Hanzi buritsa mari yese iri muhomwe mako ungosara nebhazi chete kana yepeturu. Ko kana ndiine yekofini kumba kune mari iro ndati ndipfuure nekuchechi ndikupe mari yebhokisi mune shoyi. Ndapfuura nekuchechi kana ndine mari yekofini ndikupe yese. Saka mushakabva anozoiswa pai. Makabata chii? Uri kudzwa pane nyaya yacho? Saka vanoti Isaka makandiwa akati Isaac. Abraham anga aine mwana 1 waaida. Mwari ndokubva ati ndipe mwana iyeye. Saka iwe paoneka motikari kako kaunoda, sidha ikako ugoona kuwanda kwenyasha dzaMwari. But makandiwa anonyepa vadikani. Nhau yaIsaka naAbraham iri paGenesis 22. Yes. Isaka anga asiri ega mwana waAbraham. Isaka asiri dangwe raAbraham. Yes. Kuna Ishmaeli mkoma wa Isaka akaberekwa paGenesis 16. Yes. Saka dzaive nhema. Zviri kuitika zvanokutaura? Amen. Saka vanhu vakaburitsa mari vachiti ndio Isaka, mari yako ndiye Isaka wako, mari yaunoda ndio, kana uine TV yaunoda stereki uya nayo. But vanhu havana kuzobvunza mani kuti nai mani uri kurangarira kuti Isaka haana kuzosara mugomo. Abraham akati akuda kubaya Isaka, Mwari akati ho mira, chirega kubaya Isaka, cheuka kuseri kwako. Tora gondobwe utsive Isaka negondobwe. Saka Abraham akazodzokera kumba naIsaka. Waambe ngabata. Ndikakupa ika TV kangu aka, ndichadzokera futere nako kumba. Kufanana naIsaka.
but magora imbavha havana anovabvunza mibvunzo yese iyoyo. Vanhu vanenge vava intoxicated. Oza zvavanoita teerera unzwe. Magora zvaanokuita anozotanga kuti budisa mara uburise. Saka vanotanga vakurevha. Ona zvataita huku kana ichitiza pekukandirira taibata so. Yoita dzungu. Ovamana yekwidibira mainokandirira. Parinopera inenge yakanganwa. Saka inenge yakukandirira ipapo. Saka ndo marevherwa amunoitwa. Unonzwa achiti kumusha kwenyu kune dhimoni reurombe. Ende iwe uri kurambidzwa kutenga imba yako. Ramba kunamata uchiroja. Ina handina mwana anopinda chechi inoi anofa achiroja. Mwari akandituma akatenda unoropafadza nyika yeZimbabwe. Jamba kana uchitenda zvandiri kutaura. By the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. Fire! Ozoti ngatichiisa imari dzedu une warevhu watsungarira. Saka unoikanda yese. Unozofunga mushe wakumba. But Maria ndaisa iyayi zvine musoro here zvaanga achitaura zvino. Dzingai magora! Dzingai magora! Dzingai magora! Takaigaririra shamwari. Ita kuti kana ukauya panapa na2 ukaona paine gora vava wakagara panapa. Uti bva ipapo shava una chauri kutaura. Uri gora iwe. Hauna chajesu chaunoziva. Hakuna kunyararwa ukasvika pachitaurwa nonsense panapa. Pindwa nemweya wokudzinga chii? Tinoda kuroyonora Zimbabwe. Unofanira kutibatsira. Ndikakuparidzira shokwadiso ukasvika kumba kuhanzvadzi yako ukaona kuine chipikicha chamakandiwa chibvarure kuti hatina hanzvadzi yangu inodyirwa vhangeri negora ndakatarisa. Gara pasisi, tora bhaibheri rako ndikuratidze magwaro. Mukomana uyu muroyi anozviita muzodziwa waMwari. Hakuna munhu anonzi muzodziwa waMwari. Vashumiri vaJesu varanda vaKristu havasiwo the anointed one of God. Jesus is the anointed one of God. Ukasvika kumusha kwako so unoona mudharo wako akapfeka t-shirt yakanyorwa fesi yaguti woti kuichi chigevenga ichi machiwana sei? Ichi chinozviti spiritual father ichi. Hamuzviziva kuti shoko roti musawana munhu ari panyika wamunoedza baba wenyu. Garai pasi mudhara ndikuvhurirai magwaro. Vhurai 12:9 yavaHebheru inoteve nemadzibaba epanyama taivakudza hatingazviise here pasi pababa wemweya kuti tirarame nekuti vakatiranga sezvavanoda penguva diki. Asi iye unotiranga kuti tibatsirwe tigoverwe utsvene hwake. Ngatidzingei magora baba. Mukafa muchitenda chigora ichi muri kuenda kunotsva. Pana batsirikere wevha ruoko rwako manhinani. Vhangeri ndeye magora. Ukaisiya ichidyiwa hausi kuponeswa. Nekuti ndo chisimbiso chako iyo vhangeri iyoyi chekuti iwe uchapinda denga iwe. Ukaisiya vhangeri ichidyiwa nemagora iyi ukafa idyiwa vhangeri. Ukafa ichidyiwa wakatarisa so uchiti handidi zvekutaura nevanhu ndakunzwisisa iwewe. Abrahamu ndo musi watakanzwa achivava akasimuka akavava akati haiparidzwe vhangeri ichimhura Mwari wangu Jesu wangu akandifira. Garai pasi bamukuru hamuzive nezvevhangeri. Imi muri gora imi munoshandura vhangeri yaKristu muchiita utere muchida kubika nhopi nayo. Zvamuri kuparidza kuti vhangeri uyai kwairi vanhu vapireite mari. Saka vane mari muchavatendeutsa muchiti if your Jesus is offering cars, saka muridzi weMercedes Benz muchamutendeutsa muchiti ndiye anotogadzira dzamuri kudhiraivha dzacho. Muridzi weFord muchamuti. Muridzi weFerrari muchamuti. Unoparidzira vanhu vhangeri yekupfeka hembe. Inda uchisemesa iwewe. Uri gora ka iwewe. Simudza ruoko rwako ndinamati. Baba tinokutendai. Yakanga yaiswa padombo yakamirirwa kuti imi muuye muipise muitore muende nayo kuna Mwari kuti kana maitora chobva chava chapupu chisimbiso chekuti isu tinoona chipikirwa chamakapikira vanotenda, chipikirwa cheupenyu usingaperi. Takagarira tida kuiona ichitorwa ichipupurwa kuti ndiye mwanakomana wakamutswa naMwari kubva kuvakafa. Kwauya magora mumakore edu
ari kuda kuidya nenzara. Maita yenyu nekutiudza shoko iri nhasi. SaAbhurahamu wamakapupurira kuti wakanga atenda, tichasimuka tichidzinga magora, kwete nekuti takaavenga magora. Toda kuchengetedza yakaiswa padombo, toda kuchengetedza mutumbi, nekuti mataura kuti pane mutumbi ndo panoungana magora. Tinoda kutenda Jesu nekuti ponesa nekuti dzikinyura kubva kumamaoko amagora. Hapana ari pano ari kudzokera kunodyirwa vhangeri yake negora zvakare. Kudzwai nekusingaperi. Amen. Ombera Jesu maoko iteruzha. Iteruzha rokutenda Mwari. Iteruzha rokutenda Mwari. Unogona kuita ruzha runopfuura apa. Iteruzha utende Mwari. Jesus is alive.